Jesu wangu mudiwa dino uya kunemwi mananda andibata chiripo cha mpupuri diwige muponesi kakara kwa nyarara munanditungamira kumushawe kurenga ndimwi chidziwiriro akuchina chechimwe musandisiyendeka tenzi mundibatsire ndosimbira kunemwi rubatsiro zverangu mundifukidze ini ngemapapiro enyu ndimwi Kristu ndinoda zvese zvamunondipa simudza waputika rapanyi vanorara zita renyu royera ini ndega ndashata ndazara ngezvitema mwazara ndinemutsa kunemutsa kunemwi wekuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu. Greetings, beloved of my Father. Welcome to this most exciting youth talk show. And today, yes, I promised you last week we're going to be having one of the hottest, if not the hottest potato of 2020. The only potato that is campaigning and almost going head-to-head with coronavirus. So today, we are here with the team that has always been here. Well, I'll not even introduce them. But something is trending. I don't know, it's Nancy Stoke. John Vuligate. John. That's what we're discussing today, the hottest topic on the planet. Are you the John? I'm not the John, but it's a good song, guys. I mean, have you heard that beat, Okay, guys? the question is it just a song? Is it just a song? It's just a song. We listen, we dance, and life goes on. I mean, that's what we do with every other song. Jerusalem, corporates danced and what. And people are doing the same with John Vuligate. So, I mean, why not? Let's dance, guys. Well, we're on camera, but I think I should put you on the spot. Do you just even know how to do the John Vuligate dance? I would never do that on camera. I've seen them doing it, but I'll never do it on camera. But you can do it. I would never say yes. Okay, so today we're talking about who is the John? And should the gate be open? Or should the gate be closed? Yes. We want to find out from the young people who John is, which gate is being opened. Maybe they can tell us better. She's saying corporates did it. Are the corporates opening the gate? Is it a slide gate? Is it a manual gate? I'm also here to hear. Which gate we are talking about? We do have a mother. I think we'll bring you at the very end so that we see what we are talking about and what we are discussing when we talk about John Vuligate. And we probably need to also find if there is a Kasi dictionary to find out what all these things mean. Maybe it's just a song. I got the Kasi definition from the Kasi dictionary. It says, Istoro means prostitute. Well, this is subjective depending on where you come from, but this is what is here. It says Istoro, he is a prostitute. And by the way, our title is John Vuligate, A Trip Through Avenues. So we want to go through
the avenues that we all know. So we want to unpack this gate so that if it's legal, we also open the gate. Why are we suffering? Why can't Why are we suffering? Everyone wants to Don't you open. want to open the gate? Let's know where the gate is. Because we know Peter standeth at the gate. And we maybe in heaven, Peter's on, we don't know. We've heard these things. So maybe they have a new insight where John is standing. Don't you want to meet John the Baptist? Opening Well, the gate? it depends if truly the John we're talking about is John Yeah. the Baptist. Young people, let's talk. What are we getting from the way you're looking at now? You guys get me confused. I think now she just No, call we you ju- glasses and non-glasses. I mean, just to make sure. No, That, yeah, Maggie and non-Maggie. So, but the point, I think it's just a song. Aren't we just being over analytical about all of this? I mean, prostitute, dictionary, really? We all saw the video. There was a literal gate and there was a John. Was That- being that's told the to open. yes. Yeah, John and was- you remember that song? It came from the movie Tsotsi. We all watched it. we did. And when John was supposed to open the gate, we saw it. it's just a Why song. are we over contextualizing everything? Well, I think it's the song is John Vulligate, Nancy Stoko. Okay. So from what you're saying, yes, it's just a song, but there is a Stoko that is coming. Wow. Because if you have watched the video, when they were singing John Vulligate, Nancy Stoko, they were not shaking their heads, they were not even Shaking blinking a their gate. eyes. They were not shaking a gate. Yes, they were not shaking the gate. How You see, the first video, they were at a safe station. They got out of the car and they were shaking his dog, you see. So even if the challenges that were coming of John Vulligate, those challenges, the people were specifically concerned about his dog. So the reason for John Vulligate, sorry, I'm not the way. The reason John Vulligate is because there's a stoko outside. Without the stoko, you can't Now open I'm the gate. even afraid to tell you what I listened to because now I'm going to tell me, Jerusalem, this Ikayalami that you're singing about is nothing like that. Exactly. That's Well, what but- I'm well, saying. well, let me try and make sure. I hope you at home you're following with this thing. And if you know, you know. If you know, if you don't, you don't. But we really want to find out who is this John? What is this talk? What is it about the gate? Is this just a song? Is it just a song? I think other people think it's just a song, but I hear the young men say, "Hey, man, you have to have the stock for you the to gate to be for the opened." gate to be Yes, opened." yes. And In as much, The stock is the one that Pastor read from the dictionary. yes, that's a Which is Kasi subjective. dictionary, a colloquial, yeah. But yes, you can go ahead. But remember, nothing that is done is coming outside of the colloquial dictionary. For example, in Harare you say, "Shamare, wadine majet." You will never find a jet in any dictionary, Oxford or whatever. Yeah. But we have an understanding. Everyone has a lingo. If you come to my culture, we don't even pronounce the whole word. We just say, "Hey, what's up? You like? What's happening?" I haven't said anything, but because it sounds like the whole thing, I know, Jay, you're chilling, man, what's happening? I haven't said anything, but it's a conversation. So I can get to the queen and say, "Hey, chilling, man, he can hear what I'm saying. We have a conversation. So let's not pretend to be in 19 long. We are like a Generation Z, where the things that are abnormal to adults are making sense. That's why mother is asking to say, what is a stalker? We know what the stalker is. So to all the mothers Yeah. and the fathers and the parents at Yeah. home, you're still wondering, Kanti, who is this John? Exactly. What is the stock? What we know is John is being invited by someone's daughter to open the gates. So we can't identify John. You see, we're looking for X, but we've been given Y. Y is the daughter with the stock, who's calling out for John. So that means that daughter must know who John is, unless John is random. You have to know quadratic equations Exactly. to be on reality table. Yeah. Because, that's how it is. Ms. Kapsharu, we had a question before I bring the young people to continue to tell us more about. It was, not really a question, but I'm trying to get into the picture of all this because now I'm thinking John Vulligate, you talked of stock, prostitution. He referred to the song that initially it was people shaking, not the heads, not their what. And I'm thinking, what is it all about? And, as a mother, I read, I have with me here Adventist Home that talks about gaining entrance to the soul. And Mrs. White talks about your eyes, your ears,
and our senses basically. And I'm thinking, so as you listen, yes, you said John Vulligate, and you are shaking The gate, the the store. store. You're opening the senses. Yet, the pen of inspiration says we shouldn't do that. Well, I'm here to hear. Maybe I'll become too judgmental, but I'm here to hear more. Well, now we're talking about a trip to the avenues. Is it the avenues to the soul or just the base? But we understand when we talk about avenues in context to John Vulligate. Yeah, you wanted to say something here. Let me say that there is the owner of the gate that is inviting someone to open it. So it's either the gate is closed or the gate is opened. Once you can't open it, then close it. You can't open it, then close it. And the reason why the gate is supposed to be opened, there's a stock that is there. If you saw the videos, the challenges, everything, there are people that are Varutambi, and the what. So this is a sensual song that have really erotic and sexual minds to open the gate, probably sleeping together or sexual. So you are not neither there or it's either the gate is closed or it's either the gate is what is opened. So upon the song, I would say it's not just a song, but it has some spiritual elements, some moral elements that is involved in the song. There's some who are going to be led astray by the song, and there are also people that are going to avoid the song and also remain in good ideas. So let me say that the song is very, very dangerous and toxic because it will let the young girls have the idea that if someone wants to come and open the gate, I can just invite the John and he can come and open the gate. Well, the other question is it only detrimental to the girls? Yeah, that's what I mean, Because you see, the issue is not a one-party state, if you know what I'm talking about. Yeah, there is just because there has to be. I mean, I'm just saying it's not basically for the young girls. Yes, that's why I wanted to say also, you see, what is happening is when your senses are weakened, it means that it's easy to get a girl. Do you know how hard it is to get a girl? And then this girl is saying, come. So that means that she has no commitment. There are no strings attached. There's no strings attached here. And how easy it is to have a relationship with no strings attached. That's the Very best. easy. Because you go your way, I go my way. Take what you're taking, let's go. We live for the moment and that's it. But how many girls are with one guy on a video, a music video? How come the girls are always, plenty of them, are always naked? Yeah. Then you want to ask for equal rights, you want to ask for gender equality and all those things. And that you have no problem dancing for this guy as long as he has enough money. So as Christians, we act like it has no impact because we actually like the song. We actually like the song, you listen to the song, but with time, you'll have no problem with shaking its dog in public. Because by beholding, you become what? Changed. You become changed. So the avenues of the mind are the eyes, the ears that Ma is talking about. And the soul is opened up to possibilities. What do I mean possibilities? If you go into a club, the first girl that you see is very ugly, extremely. After a couple of beers, she begins to evolve. After 6 or 7 beers, now you're thinking, you're right, huh? After 9 beers with your other drunk friend, yeah, I'm taking the Adam always, you know what I mean? That's what happens. But when you wake up in the morning, there's always the morning that will come. Then you realize that you took a man. Actually, there's a friend of mine who had a friend of his, who had a friend of his. Who, I'm asking for friends. He went into a club, took a girl from the club, woke up in the morning, you are sleeping with a man. So what happened last night? You don't want to find out as the owner of the store because things are tight. You don't want to find out what you did last night. So when we are talking like this as Christians, we understand that there are some songs that have no problem. For example, Jerusalem, a song you're talking about. Ikhaya lakho, ilondoloze, amen, amen. Can you listen to it in church? Yes, it talks about Jerusalem that we're waiting for. But can you really play it in the carport? What's wrong with it? It's tempo, it's vibe. It's got a certain vibe that's no longer churchy. It's a bit groovy. There's nothing wrong with the song. But there are other choices that we can make. But John Vulligate, even the dance will tell you that here we are moving into something that is more sexual. So how do I handle myself as a young man when I know that you are blessed?
when I say blessed, please, you can hear what I'm saying, Follow. blessed, Yeah, with an Yeah. anatomy and physiology, where if you put it, you see, there are different structures, different cultures. White people have a certain structure, colored people have a certain structure, but black people have a structure of structures. They're like the Dubai, that... Burj Khalifa. Yes. You see, even white people, when they cross over to... When you go black, you don't go back. You know that, right? Yeah. Yes. So there are certain things that God has blessed African bodies with, that if you now start doing it, we will never be the same. If she had to come here and do for us one round of Nancy Stoker, you forget that you're a pastor. Because pastoring sometimes is from here upwards. There downwards, you're a human being, a man like everyone else. Then the Bible says, be your brother's what? Keeper. Now, how do you keep me when I've seen you stalkering? It becomes hard now. Yeah. Very. So we want to talk real stuff. That's why I know we don't have a table, but we are saying, Ivan, you are saying it's just a song. You guys are saying there's nothing wrong with being over-analytic. Our belief system says we must test all things. Here's something that has come. It's a good song to the ears. But what impact does it leave with us? He's saying Istoko is this, Istoko is that. We are shy to say this because maybe we're on camera, I don't know. But we all know that it's nice to look at. Because you are wired as a man to look at it. So the more you look at the different people doing the challenge, Yeah. the more you are even saying, hey, there's So a what we have now Exactly. is truly John Vuligate, Nancy Stoke is not just a song. But then we're talking about a trip to the avenues, but we're not talking about the physical avenues. Exactly. So what kind of avenues are we talking about? I think, just like we referred to earlier on from the Adventist home, the senses, the eyes, what do we see as young people? Because what we see influences our character. What we hear, like this song, after listening to it, John Vuligate, then you, at first, maybe you are just like this, listening to it. But the second time you listen, I can see you, you go by. Then the next time, maybe you are also tempted to what? To try it. Yes. Yeah. And the next thing, you can actually do it like what Pastor Dikete has been saying. You are actually tempted to try it in front of someone. Because obviously you want to show. Yes. You know, sorry, I'll continue to quote. Please read first. Adventist Home says, in no case can Satan obtain dominion over thoughts, words, and actions unless we voluntarily open the door and invite him to enter. In other words, our actions are also influenced by us not opening the gate for John, but for the devil. And it says, he will then come in, and by catching away the good sense sown in the heart, make none effect the truth. In other words, what we know as the truth becomes useless once we open the gate for the devil. You know you have your body. And what do we say about our bodies? The temple of God. It's the temple of temple, God. yes, Yeah. of God. But the moment we start shaking it to someone else, what are we doing? So from your statement, Ma, I'm picturing a glass of Mazoe. It's the little left, it can only fit a glass. It must be diluted with water enough to make it tasteful. Yeah. So when you invite the devil, he comes with 2 liters of water into a small glass of what? Of Mazoe. And he keeps on pouring until the Mazoe in there, the mixture becomes so tasteless. So when the truth becomes non-effect, it tastes like Mazoe, but at a distance. It looks like truth, but at a distance. It now doesn't change you because you can't get satisfied with it because it's watery Mazoe. So we are... Mvrink. We yeah. actually call it Mvrink. So we are actually now forcing our taste buds to say, at least I can taste something in there. So that's what I got from what you were saying, to saying the truth is coming in, but it's no longer impacting you anymore. So if you were at 100%, you're now at almost 30% and going down. Wow. Wow. Now that we're talking about, yes. Yeah, I wanted to come back to what we said earlier on. The problem is not affecting the girl child only; it's also coming to the boy. And if you realize what usually happens is you invite the girl is not just passing by and decides to visit John and knock for him to open the gate.
I think personally, John is expecting. Stoko, let's Yeah, just- yeah, he's expecting it. He's now being told to open because it's now there. So it's the decision of the stockholder to go and the stockholder acceptor to open the gate, and whatever happens is They history. normally say it takes two to tango. Yes. Yes, Yeah. you know. So it is us also as boys. We are inviting the devil, as he said, to come, and we expect to behave holy, and you know, you can't expect to bring someone in, then expect to enter into a season of prayer. That doesn't happen. You know, I remember when we were at college, we struggled to do it because we could go for field trips, and we could pitch our tents and sleep anyway, anyhow. When you are in the field, you are making those maps. A girl can just say, "You guys, can you just look that side? I need to relieve myself." You know, those situations, yes, you may try harder to go, but yes, physically you may say, "No, I'm not going to do it," but mentally, you are done, started, finished, and everything else is done. So I personally think, and also if you look at that song when it was trending, the girl who made that song trend, she was wearing a Well, if you're at home, you probably, if you have not seen the songs, then I think you'd rather be that way than you. Oh, yes. that was a pimped miniskirt. You know, it was if you saw the video, the wind was blowing, and you know, it's Togo. Talk okay, my guy. Yeah, and they were reality. trying to imitate it. They were now putting chicks, you know, chicks. They were putting, you know, that muffin holder, you know, a muffin a case, a muffin paper case. They were putting it so that they imitate the challenge of that. So you are saying that you are seeing what's happening here. They are trying to put it plain. It's finished. I tried to do the challenge, the John Vulligate challenge. Yes, I did it, but mine did not go viral because I was wearing Yours was a a virus. trouser. Yeah. It Yours was wasn't a just a virus. virus. Yeah, it wasn't a virus. So according to what you're saying is, the song is not just a song because it's actually making people to dance to the challenge while at least they are naked. Yes. And it cannot be just a song because it will make a lot of girls to invite the Johns, you know, the proper brother Johns, the cash Johns to go while they see this talk. No matter how, you know what's happening. No matter how decent something can be, it's now in us that we make it revealing as much as possible so that it goes viral. For example, I have never seen Alec Macheso Madau challenge. I've never seen it. I have never seen, I don't know, but yes, Van Choga is trending, but I've never seen him going viral like that. So I think the songs that are coming, plus our sexual minds that are already there, we are creating something that is detrimental to our spirituality. Picking on what you're saying, the Stoko is inviting brothers who are church cow. They are church cow brothers. Yes, yeah, church cow. They are being deceived by what's happening, because if you want to take a look, you can't go to, if you pass through town, pass through avenues, you don't need someone to tell you that these are women of the night. You can't. You can tell that these are they. And these are they. Yes. We're in great tribulation. Yes, because of how they are. So no matter how we try to justify the song and do what, it is how the song is portrayed, and how it's portrayed, it's playing around with our minds. Well, there you have it. John Vulligate is not just a song. Well, we're talking about guarding the avenues of our soul. Actually, the book of Proverbs says we need to guard the avenues of our soul, for therein are the issues of life. And this is what we are talking about. Well, I've not heard you say much today. What do you bring into the discussion? Okay, so I'd like to say that, of course, it's a bad song and there's spiritual connotations,
But now the problem comes when I like a churchy guy, a churchical guy, like Kashesha Okeri. And then, Right, Just a right. minute, I just need to measure their churchical levels and see if they are well confirmed. Now you can then go ahead. when we're at church, and maybe at a social Sunday, I hear them talking about them wanting a praying Cardi B. Like, What? they want to date a girl who's like a praying Cardi B. Who's Okay. like Who's Cardi like B, Cardi but B, a but very she's- Yeah, yeah. Yes, like Mix of the Friday two. she's at the club, Saturday, and Friday she's selling stoko. Saturday she's at the Sabbath school, she's doing everything like that. Okay. How am I supposed to balance it? You know, you say the problem lies with us who are selling the stock. But what about them who are telling us they want us to be prayerful and also to be selling the stock? Can I just assist on one thing? We are not here to tell you what to listen to and what not to listen to. We are here to share a reality that says some of the things that are trending are causing us to fall. Yes. Let me give you an example. If the guy wants to pray in Cardi B, are you Cardi B? No. So you're not the one. Except you're not the one and move away. Because young people, all of us, we know what we want. We know what's right and what's wrong, but we argue so long. Like how long a short dress is. By the time you left the house, you knew what type of dress you're wearing. Even that one on budget, that you're saying is like a cupcake gold or whatever. You knew what you were trying to advertise. What we are saying here, without sounding judgmental to everyone, not every worldly song is wrong. Some worldly songs are actually very good. But we are saying there are some that are very explicit. So explicit you can't even watch them with your parents. You get it? Classical music, there's nothing wrong with classical music. You can study on classical music. But there's some songs that corporates are not going to do Nancy Stobo. No. Jerusalem, the dance that they're doing is an old dance that was danced in cowboy time. Okay. Every African wedding had that four-step. And it's just so easy. Pathfinders, we do that. That's why it catches so fast. But it's not explicit. Okay? But it's not a church song. That's what we're getting to. We're now trying to sift in 2020 to say which one is which. So let's not pretend like we don't know that if a guy is looking for a Cardi B and it's not you, you have the power to move on. Let me give you a story. Matthew 14. It says, at the season Herod, the Tetrarch, heard the reporting of the concerning of Jesus and said unto his servants, this is John the Baptist, he has risen from the dead, and therefore do all these great works. For he, Herod, had laid a hold on John and bound him and put him in prison for the sake of Herodias, his brother Philip's wife. Whose wife? His brother Philip's wife. How is that possible? Why are you taking your brother's wife? For John said unto him, it is not lawful to take thee for yourself. So John condemned him for taking his own brother's what? Wife. So the brother's wife must be up in arms. So let's read. It says, and when he had put him to death, he heard the multitude, because they counted him as a prophet. But when Herod's birthday came, the daughter of Herodias was asked by the mother to do what? To dance. To do what? Dance. To dance. There's nothing wrong with dancing, because it was their culture in celebration. Yeah. But now look at what happens. And she danced and pleased Herod. So Herod is her uncle. Yeah. What kind of a dance pleased the uncle? The only way we will understand it is to know what gift was given to her. Whereupon he promised with an oath, whatever you should ask. And then she came, being prompted by her mother, and said, give me the head on a silver platter of John the Baptist. Look, John tells Herod, don't take your brother's wife. The brother's wife should be up in arms, but instead the brother's wife tells the daughter, go and dance. And then she said, what do you need? And then she tells her, I want the head of a prophet on a platter. Philip's wife wanted to be taken by Herod. That's true. She was willing to be taken. There are people who are willing to be in the space of sin, but not orchestrate the sin. We're willing not to go to the club, but have all the club songs In my phone. in your phone or in the house. You are willing not to go to a place where it looks like you are drinking and smoking. You rather bring your drinking friends to the house, but drink your cold drink. So that you can remain cool, like the beers that you're drinking. And then it goes on to say here, and the king, after he had done this, he grieved at the oath that he had done. John the Baptist was killed for a dance. Which dance? The one that pleased him. And we are young people, let's not even lie to ourselves and talk about dances. We've got certain dances
Please. We've got hip hop for Christ. We can hip hop for Christ, but we all know hip hop and crunching has got elements of demonic possession, but we deny it. We've got, you can't sungura for Christ. Yeah. Guys, you can't sungura for Christ. I went to a church one day, I won't mention the church. For the first time, I was invited by a friend of mine to one of the churches, and we stood up. It was time for praise and worship. The girl who was sitting in front of me, she stood up and she was blessed of her Lord. She was given a portion for her. When it was time to dance for the Lord, I want to tell you, I was more mesmerized by the island, the continents that were before me, and I was with my family. It was right there. She did nothing wrong. Yes. But it was in front of me. The whole If it estate. could impact on me in front of a church service, what more outside a church service? So we want to come to a point where we are real with each other, that there's some dances that please. That's why if we want to dance anyhow and bring dance to the church of God, let me ask you a question. Why aren't we twerking for the Lord? Why aren't we twerking for the Lord? Let's put poles on the pulpit and let's twerk for the Lord. Why are we selective in what we can perform for God? And yet the body is the temple of God, the church, the bricks is me and you. So in this discussion, one thing that must be understood is the avenues of the heart, the keys you have. By the time you invite John, clearly John seems to be the devil here. Yeah. By the time you invite John, you are inviting more than John. You are inviting John and others. Like when you invite colored people to a party, they come in a Mini Cooper, but there are 20 of them in there. When it opens, then you no, there realize, are 20. When the accident happens, you find, 2 cars were involved, 3 died in the other car, 24 died in a Mini Cooper. This is what we do. We have cousins. Demons have cousins. So you are inviting more than you expect. And in the end, it will end in tears. Why? Because the power of God somehow just vanishes from you. And you find yourself going on a downward trend and you don't even know why. That's when we end up saying, it just happened. Well, we are seemingly getting to, you said quadratic and what? Simultaneous equation. We're exactly getting to understand who is X, who is Y. Now we've got John. But I'm glad that John in your story refused to open the gate. Yes. It was John Valley Gate. Yes. So that we cover the avenues to our souls. So when we come back, we're going to talk about how do we close the gate and how do we then close the avenues to our soul, because in our soul are the issues of life and death. Welcome back. Now we are saying John Valley Gate, and we need to close all the avenues to the soul to make sure that we are ready for the soon coming, not of John, but of the real man who is coming. So should I ask, is it just a song? I think based off of the arguments that have been going on here, I would really like to say that it's not just a song. Alluding to what Mama said, something about how it's the senses and the eyes and the what, all that. So I think it's not just a song, because then it's going to affect our character as individuals. So I don't know if we're going to say now we should delete or we keep, I don't know, but it changes our character. That is where I am now. Well, you've just heard it for yourself. The decision is yours. But if I was you, delete. All right, that's fine. Kevin, what do you have to say? So let me say that, let me reference to a story. One day, God wants to rescue Lot from Sodom and Gomorrah, gave them an instruction, you must not look back. And Lot's wife looked back, and she died
she became a pillar of salt. One author commenting on this issue, she said she was not too cold to die in Sodom, neither also too hot to reach Zoar. Therefore, she died in between of Sodom and Zoar. And the Bible simply says in the book of Revelation chapter 3, verse number 14, that you have a problem with the Laodicean church, that you're not hot or cold. And because you don't belong to either of this side, I don't have a solution, but I will spit you in my mouth. So it simply means that going not dancing with John Folligate, but having it in my phone is because evil and good cannot coexist. One will eventually put the other one. So I'll say on this John Folligate thing, there are people who are actually doing the real challenges on Facebook, and there are people that are just listening the song at home. I think same WhatsApp group. And to us, I'll say, guys, let's delete. Okay, I'm getting excited. Well, let me talk to, are you Semi or you Shannon? This must be Semi. I could be, I don't know. It depends on which side you're on. Depends which side of the gate anyway, but I'm on the closed side of the Okay, gate. so I was thinking that probably we can talk about deleting the song, we can talk about every other thing that we want, but the major decision lies within us. See, I choose what I want to see, I choose what I want to listen to. But then we have these people in our houses that are called parents. Sometimes they tell us what we must listen to, and sometimes we feel it's wrong, but sometimes they are right. If I'm going to take you back to the book of Exodus, we have the story of Moses in chapter 2, where Moses is born, right? But because Pharaoh does not want a king rising up out of the Israelites, something like that, the boys have to be killed. But his mother realizes that this is a jewel, so she makes a basket out of tar and stuff that I cannot read, and then she puts the baby inside and puts him in the river. We don't have those baskets now, we don't have rivers now, but outside of these church premises, outside of our homes, there's a devil out there knowing the potential in you and is waiting for the slightest chance to ruin your life and your image. No matter how boring it was, Moses had to stay in there because that's where his safety was. So no matter how boring it is, our homes, no matter how too churchical they are, that's where our safety lies because the devil is there out there. So what I would say is we need to listen to them as much as we don't want to, but we need to listen to them and stay in there. Wow. I hope the parents are listening with the amount of role that you have in making sure that you guide us to be able to guard the avenues of our soul. Well, I almost got right straight to Shannon, but let me actually do that now. Okay, so she is now reminding me of Songs of Solomon chapter 2 verse 15. Who, she? Yes, she. Okay. Telepathy. You know, it's a twin thing. You Well, know, I'll never it's- understand it. I don't have Yeah. a twin. It's called twin magic. So it says, catch for us the little foxes. In Shona, Nonzi. Makava madiki. Makava madiki anopedza mazambiringa. It's not like the foxes anodya mazambiringa. But they're going to do something that deters the fruiting yemazambiringa. Like they're going to go around and play around the tree, and then the flowers, instead of bringing out fruit, the flowers are going to fall off. What does it mean for me? What it means is that those little tendencies that are in me, the song, I don't want to listen to it, I want to dance to it, but why am I keeping it? It's one day going to drop those flowers that are supposed to bring fruit in me. The friends I'm keeping around, remember I talked about a praying Cardi B, it's because of the people I'm hanging around. You said I have the power to move. Let me move before the fruits are trampled on the ground, before the flowers are trampled on, before they are actually fruiting. Catch us the little foxes. You know, sometimes we're so worried about the big foxes, foxes, yeah. but the ones The that wolves. actually destroy are the little foxes. Powerful. Cash. Yeah, my point is it's wise not to go at the gate. Just to stay put where you are. I like it. Don't even go to the gate. Yeah, don't even. Because if you go to the gate, John will actually come and open the gate. So if you are not at the gate, John will not open. Because if John opens the gate, someone without his toggle will enter.
And so what I think we need to stay where we are. We need to continue to do the good things that we're doing. Whether it's pre-COVID or post-COVID, let's stay in our lane. We know the dictates of our church. We know if you meet someone and you tell him that you are a Seventh-day Adventist, that someone will tell you that that church, people from that church, they read, but do you read? It's just a statement that has been proven correct by those who came before us. But now we are not doing that. So we need to uphold what was being done back then and now. So we need to maintain that. Let's be spiritual in every aspect. If you go through the AY Legion of Honor, you understand that if we stick to that, we will not cry foul. Can I put you on the spot? You know I'm your director. Please give us the AY Legion of Honor so that people will know what is it that we have to uphold. As a master guide, I know the AY Legion of Honor, and I will not go through it all, but I will just remind you of it. Very noble. Yeah. So it talks about honoring Christ in the Church of Associates, and someone talked about it. So if you are on a solo, or if you have associates that are not spiritually strong, it doesn't work a miracle for you to convert all of them. It's 1 against 6. Let's say you are 7, and you are one who is an Adventist, and the associates that you have, maybe they are Adventist outside, but inside, it's holies. You know, there is holies and what, I'm talking about the clubs. There's always There's clubs. yes, clubs. Clubs, always. There's dreams, always what? Dreams. And there's the other one which is more popular. Akis. Akis, yes. So Well, for me and Micah Tyra, we don't even know what they are talking about. No, but we, for a second there, I think we're 3 of us. oh, for a second, we're 3 of us. Even I was there for a second. What we know is we know Boulder Church. Exactly. We know HCCC. That's it. We know. There's Akis and Funis. Oh, there's Akis. Yes, Okay, but yes. that's fine. You can go ahead. So I'm saying you need to honor Christ in the choice of associates. You also need to honor Christ in what you choose to behold. I think Mother said it earlier on. What you see, you need to honor Christ. But the problem is, I think we talked about it later on with the use of social media. Pornographic ads can just pop up and you see them. But you need to have the strength that is in us to say, this Lord, let it pass. And it also talks about The last one. Give us the last one. Just one. all right, one more. It talks about honoring Christ in I said Church of Associates. What you choose to behold. And choose to listen again. I think we talked about it. The songs, it may be, you know. It even says rumba and kwasa kwasa. Yes. And Yes, what yes, was. yes. Yeah. So we should add this one as well. Yeah, we should add in Nancy Stoke. But now the problem now is when it comes to private transport in combis, if you are, it mostly happens in that is Epworth, Mavuku, Glenville, Budiriro, the ghettos. I think when you stay in Mandara, if you want to see the nice combis pimped up to the spot, go to ghetto. But if you live in Mandara, you won't you won't see that. But if you get into a combi to Mavuku, there's a screen, and they play songs. At some point in time, yes. If you don't know videos, if you don't know Cardi B, enter into those TVs, you will see it. But now it becomes a choice whether to. But generally, what happens when you get off, you just say Nancy Stogo. Alone. Without anyone telling you. Yes, I don't know what happens with the mind. I once entered. I once used the public transport, and they were playing. Ndafunga bawa, ndasua bawa. Oh, that It one. says. Oh, you even know it. Yeah. It says. You hear it in the combis. It says. Mabawa maka. And Skolo skoro makavura. makavura, but ipapo bo. Skoro ndo panonzi wo. Eh. Panonzi mabhazi akauya ipapo bo.
Maboda, they also talk about mabhodha border. makavhura ipapo bho, zvikoro makuvhura ipapo ho, Tangai tangai bhawa. bhawa. Saka, you know, when I got out of the comp, I ended up on my own saying, Mukuru we tafuka bhawa, tangai, you know, something like that. So I don't know what happens with the mind, but we need to get rid of it. And just to try by all, it's difficult, but you need to try Yeah, sure. by all means to. It's not by might nor by power, but by His Spirit. Because sometimes some of these things, you know, you can't, you know, when you're driving your car, you can't then try to imagine what they're going through, because, you know, you'll be coming out of your car and you're playing Christ in Song. You know, they released just a new CD I was playing it when we were coming here. It's quite good, but you can't, I mean, choose for something that is not within you, especially when you're in a public transport. But like you're saying, you need to make that conscious decision. Say, you know what, I'm guarding the avenues to my heart. I choose not to listen to it. Pastor Ticket, what can we do to help the young people? I think it's not only helping the young people, I think it's helping everyone. We are all making choices, and I want us to be human. These things are there. We are in a world where these things are. Not all worldly songs are bad. Select wisely, is that clear? Avoiding a problem is not solving a problem. So pretending like Nancy Stokot doesn't exist, not solving the problem. It's choosing to say, even if it exists, I don't have to sing it. I don't have to live that. You get it? Because there are certain songs that we grew up with that actually take you back to when you were growing up. As soon as you hear the first line, you quickly go back to that day. That's what happens. So I'm saying you can listen to all the church songs you have in your car and still can have road rage. Listening to a song talking about Jesus. You wind down your window, but you listen to a song that says, and hallelujah. So it's not the song. It's the song in my heart. Keep a song where? In my heart. So I want to read for you a verse. This verse here, well, this is an updated version. I don't know about your Bible. It says, my son, then we have to add daughter now. My son or daughter, attend to my wisdom. Incline thine ear to my understanding, that thou mayest preserve discretion, and thy lips may keep knowledge. For the lips of a strange woman drop his honey, and her mouth is smoother than oil. If you've never been played before, you don't understand the reality of this. Yeah. But in the end, she's bitter like wormwood, sharp like a two-edged sword. Her feet go down to death, her steps take hold of Sheol. So she findeth not a level path of life. She is unstable, and she knows it not. I want to explain this for 2 seconds. You don't know where she's going, who she's with. When she's with you, she makes you feel like you're the only one. Yeah. When you've left, she makes him feel like the only one. She has a mathematical calendar for all of you. So you can't tell where she's coming from and what she's doing. Now, therefore, my son, hearken unto me. Depart not from her words. Yeah. Remove your way from hers. Do not even come nigh to the door of her house. Don't even take the path that leads to the door of her house. Because the Bible knows when you take the path, you'll convince yourself to take a few more steps just by the door. When you get to the door, you say, I'm just standing by the door. And in the end, you're going to be inside. Are we together? So the last portion says, lest you give thine honor unto others, and your ears to the cruel, lest thy strangers be filled with thy strength and the labors of your house. And thou mourn at the end, when your flesh and your body are consumed. And you shall say, how I hated instruction, how I despised reproof. This is the verse, the chapter, which describes our HIV and AIDS. People die, and what they've worked hard for, cultures take away from their children. Because we have a way of saying it will never happen to me. So it's Stoko now as a musical song. Yeah. What happens if it's your girlfriend doing for you Nancy Stoko? How much power do you have? Ask Samson when Delilah did Nancy Stoko. He started talking the truth that God had preserved in him. So we've got to be real. Not all worldly songs are wrong. But there are better songs, which are the church songs. They're edifying. When you are in a heartache, you actually sing the hymnal songs. So there are certain things that we need to make as a conscious choice. Because when you are now in the space where the devil can get you, God doesn't just take you out. Yeah. You have the power of what? Of choice. And it's not just, Nancy Stoko is just an example of type of songs. Yeah. There are people who don't listen to that. There are people who listen to trap. It's called trap music because it does trap the soul. People listen to hard this, I'm going F this, I'm going F that. But in your heart, you've got F and B's and C's and K's. But here you are wearing
the uniform that says you're an ambassador. You are reading out, I will not choice of friends, choice of this, choice of that. But that very evening, you guys are going to the club. So God is not foolish that it does not strike you where you stand. He allows you to have a second chance. Have a second chance. But at least if you're going to listen to it, know that you're listening to that which is not from God. Wow. There you have it. Thank you, Pastor Dickett. Well, it's always good to have Mrs. KK here because you always help us navigate and see how best we can preserve our soul. So we'll give you the honor to probably wrap it up and see how best can we guard the avenues of our soul, even in this contemporary world. And if you have any challenge for the young people, please do so. Challenge us and we'll see how we can go. Thank you, Uncle Ivan. Well, young people, my heart bleeds at times because I know the environment that you're in, ours maybe may appear to be better. We had our own challenges, but I think you are more exposed than we are. From the same book that I've been reading, it says here, if we venture on Satan's grounds, we have no assurance of protection from his power. Let me say to you, young people, never, ever take a step towards the devil's ground. And what you eat, what you see, what you listen to, or even your associates, your friends. Why? Because you have no protection there. I'm just thinking right now, it has been so easy keeping you in church before COVID. You know, I know you'd attend church just before divine service, and then soon after lunch you disappear, you're not even back to church. But now after COVID, churches, most churches have opened. You are not even there. Yes, you're talking of you need to be safe because there's COVID and this. But at the same time, we are hearing that you're visiting the clubs, the movies, and all the theaters out there. You are not safe, young people. And get to know of this. You are by yourself. God is not with you. So you better take a step. Kesh said, it's difficult. Yes, to listen, because when you're in a comb, you can hear anything. It's so difficult. But I want to thank God because he gives us strength amidst those challenges. Here again it says, avoid the first approach to danger. John Volley Gate, don't go to the gates. That's what you said. Yes. Yes, avoid the first approach to danger. Yourself, take an initiative to say, I will not do it. Yes, I as a person, even if the whole church is doing it, even if the elders are calling you to go there, tell yourself, I will not do it. Why? Because you have got heaven to enter. God is calling you. He's not calling the whole church. He's not calling your parents. He's not calling so and so, your pastors. He is calling you. And on you he's depending. Just like he was doing with Daniel, you know, those were the youth like you. Just like he was doing with the Miriam, all the people that you read about. Put yourself in those shoes and tell yourself that I am the person that God is calling upon, and I will not take the first initiative to danger. Rather, I'll pray that God will help me. Why? Because the moment we do that, we are exposing ourselves. You know, never think that as a Christian, your Christianity will protect you when you're in the club. It will protect you with that, you know, those songs in your phone. I'm glad I've seen you deleting. I wish we had all done that here. Maybe it was going to save us. But I know as you're listening there, you can do something. It's not just the song. Where you watch, where you go, what you watch, where you go, what is in your computer, in that flash disk that you treasure so much, what is there? You need to take the first step to protect yourself, and God will really empower you. So, young people, the honor is yours to do what is right. Yes, you can expose yourself behind our backs as mothers, because we are not always with you, but angels are watching, and God is seeing you. So may God help you and aid you in this regard. I would rather say, John Valley Gates. Yes. John Valley Gate, and guard the avenues to your heart as we go. We want to leave you with this
challenged to say whatever is honorable, whatever is pure, whatever is of a good report, whatever is virtuous, please think upon these things. You can always guard the avenues to your heart. Thank you for joining us today. And before we go, we really want to let you know that we have people who are ready to assist in whatever situations that you have. You can get in touch with us on our Mandara online platform, or you can even text. My number is 0775706015. We've got a lot of people who are willing to assist us, who are ready to help us, and you can also surely get in touch with us in all these platforms. Remember, God is watching. Before we go, Mike Achairo, we would want you to really pray for us, not only as young people, I think Pastor Katusha said, but generally as a church. We need to make sure that we guard the avenue to our souls, that the Lord might be able to be pleased with our life as a lifestyle. For everything that he said, by beholding, we become changed. Let us pray. Our Father, who art in heaven, we want to thank you for you've been with us during this discussion. We want to thank you again for the enlightenment that we have got as we are discussing. The devil is so clever, but we want to thank you, our Father. You give us more signs and more warnings to watch out even as we live each day. It is our humble prayer, Heavenly Father, that you may protect our young people. They face so many challenges in their lives, but we want to thank you for you're ever there for them. We also pray for us as parents, as we nurture them in the right way. May you give us the right approach and aid us in our little strength to do what is right. We pray for the church as well. The programs that they have for these young people, may they continue to edify them. We thank you, Heavenly Father, for you are with us. Even when we sin and come back to you, your hands are ever ready to receive us. Thank you for hearing us and for taking care of us. In Jesus' name we do pray. Amen. Amen. God bless you. Let's meet next week for yet another exciting topic. Dinoananda tukum Zimera kadzama Jesu tenzimu ponesi Wakatifirayo Zimeirondariwanam Irorinondi chenesam Kutatenziro chenesam Kutatenziro chenesam Dawana upenyutsam Nyanzara parake Shitemanjese zaperam Apapazimeyo Zimeiro Nariwanam Irorinondi chenesam Kutatenziro chenesam Kutatenziro chenesam Ndamuganda itwa mutsam Nembiri yedenga Nemoyo nengu chenam Na Kristu manjiri Zimeiro ndariwanam Irorinondi chenesam Kutatenziro chenesam Kutatenziro chenesam Chishamiso tzitzake Ropa rake pasi Muzi wenyi Jesu chete wakati nunura Zimeiro ndariwanam Irorinondi chenesam Kutatenziro chenesam Kutatenziro chenesam Zimeiro ndariwanam Irorinondi chenesam Kutatenziro chenesam Kutatenziro chenesam Zimeiro ndariwanam
kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa kana ndiri mutadzi Jesu akandifira wakafa kuti ini ndichagara kudenga sena wani pamuti ndinopona na Jesu harudoro rwa Jesu runopinda pamsoro runotama senyanza runogara narini rudo rwakandiona apo ndiri kusada kana ndiri mutadzi ndiri kumuda Jesu kuda kwangu aziwa zvene urombo wangu neupenyu nemoyo Jesu anochengeta neupenyu nemoyo Jesu anochengeta neupenyu nemoyo Jesu anochengeta ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese ndichinyamata munzira tanzikwidze kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzimise kudenga ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese ndichinamata munzira tenzi ndikwidze kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga handiri zvangu kugara apo pane kupokana asi vamwe vangagara ini ndinoda kusoro ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kugara kudenga kana satana ndinetsa rudairo rwangu rwese ngerwekugara kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kukwira kumsoro ndione kupenya kwenyu ndinonamadzira kuti
ndimise kumsoro ndisimute ndimise nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndisimute ndimise nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise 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 kudenga. Tokuchingamidzai mose paMandara SDA Church. Ini ndinonzi Baba Mwenje. Ndinoda kufara kuratidza kupembera kwandinoita kuva nemi musi weSabata wakaita sanhasi. Handina kuuya ndega pachirongwa, ndauya ndakatsigirwa nanasazviongo-ongo ndoti ana muzvina bhuku nana vazivi, hanzi muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Vanhu vandinavo ndinonzwa kufara kana ndiri around them. So here on Mandara SDA Church, I know you are going to be blessed. So make sure kuti munoenda munobvisa zvinhu zvinokukanganisai zvese mouya mogara pano. Tova nehurukuro yakakomborerwa. This is a new show on Mandara SDA Church inonzi Bless Me Indeed. Nditenderewo kuchingamidza vandichange ndichifamba nawo muzvirongwa zvinotevera chanhasi nezvinotevera. Ndina mufundisi Makiwa. Tokuchingamidzai mufundisi pachirongwa. Tinokudza Mwari, tinotenda nekuti chingamidzo kwakanaka. Baba Mwenje, anditika hatingave pano mukasachingamidza vanhu nevhesi. Nderipi vhesi ndakubatai Pauro? Nderipi vhesi rinongodauka kubva mumwoyo menyu rekuchingamidza vanhu paMandara SDA Church? farai muna She nguva dzese. Ndoda kuti ndipamidze futi kuti farai. NdiFilipi 4:4. Anditika Pauro ari muna vaMakiwa adauka kuya kwamuri kwaifarai kwa nguva dzose. Anditika tokutendai mufundisi. Kurudyi kwangu ndina Elder Sitole. Baba Mutsa. Makadizvenyu Baba Mutsa? Tine mufaro Baba Mwenje. Anditika tinokuchingamidzai vateereri kana kuti vaoni nevateereri. Toda kutenda nekuchingamidzwa pachirongwa Bless Me Indeed. Tiri kutarisira kuti tese tichange tichikomborerwa nekuti Jehovha ari kutsvaka kutikomborera. Anditika vandinavo mustudio nhasi muMandara SDA Church vanofarira kuverenga bhaibheri ende vese vanofarira kuimba. Mukanyatsonditekenyedza chaizvo muchanzwa vachiimba stanza asi tichange tichinakigwa tiri pano. Pane vhesi here ramuruda kuti vateereri nevaoni vakomborerwe nevhesi rekutanga nhanganyaya yedu yatinayo? Izvi ndo zvatinoziva rudo nazvo kuti wakatida akatipa upenyu hwake. Nesuwo ngatipei hama upenyu. 1 John chapter 3 verse 16. Itwin verse ya John 3:16. Amen. Amen. Ndinoda kutenda ende zvamuri kuona panapa tiri kubroadcasta tiri paYouTube channel and tiri paFacebook. Saka chandinoziva panapa ndechekuti munenge muchitiona tiri vatatu kunoko, asi imimi munenge muripo pamacomments ipapo. Saka ngatimboonei kuti muripo here. Chimbokandawo kavhesi kako kaunofarira zuva ranhasi tichingamidzane nemavhesi tese. Tinoda kutenda sezvatataura pakutanga, Bless Me Indeed. Reka nditange namufundisi. Mufundisi ndichiri ngokubatai Pauro. Ndepapi panzvimbo pamakatanga kuti nyaya yeutariri iyi ndinoifarira ndablessingwa sezvinotaurwa naElder ndiElder nevaimbotaura muchiSabata, hanzi ndablessingwa. Pamakati ndablessingwa naMwari ndakuda kumboitawo zveutariri nekudzidzisa vamwe, ndepapi? Ndakadenwa nemukomana ari mubhuku iro yakanyorwa pana makoronike. Alright. Bhuku yekutanga. Alright. Chitsauko chechina pavhesi ya9. Alright. Yanga ari first born muimba yamai vanobhilivha kuti vakanga vari a single parent. Okay. Anonzi Jabez. Alright. Yeah.
ndo paakataura mashoko akandidena ndikati aiwa hapana kumwe kwokuenda kunze kwokudzokera pana Mwari. Anditika tinotenda sezvamanzwa, ibvai matora chigunwe chenyu moenda bhuku dzvene 1 Chronicles chapter 4 verse 9. Anditika isai chigunwe ipapo tichadzoka zvakare kuna mufundisi. Regai ndimbouya kuna Elder Story. Elder Story, ndepapi pamakasvika pamakati indablesswa zviro kwazvo anditika vamati handingazvichengete pandiri ndoga, ndoda kuenda kunoudzawo vamwe. Ndepapi panyaya dzestewardship? I think stewardship kwandiri yakandibata nerudo. Munhu akandida baba wangu anonzi Janda akanditora akandida achindidzidzisa achindiverengesa bhaibheri. Usekuru wangu kuti ndichiverenga kudaro ndichikakama obva ndinyarara iwo pedzisa vhesi nemusoro. Right. Ndopandakaona kuti rudo urwuka runopfuura. Ndosaka ndataura kuti izvi ndo zvatinoziva rudo nazvo. So rudo zvarunoita runokwezva, ende rudo rukakubata so hauregi kubva wada kupinda munyaya yestewardship yekupa. Rudo runodhonza kupa, ende kana wapinda pakupa wakudenha makomborero mablessings atiri kutaura nezvawaya ekuti saka ndo zvakaitika kwandiri. Stewardship ndakaidzidziswa naElder Janda Arnold, may God bless his soul. He's a good man. Akandida, he's my spiritual parent kubvira ndichibhabhatidzwa 1989. Akabva anditatu uya mufana achifamba neni achiparidza ndichiverenga kusvikira ndakukwanisa kuparidzawo neniwo ndava ndega. Tichiri pamuri Elder Story, ndoda kuti mumbotiudzawo panyaya yeutariri iyi. Ndiani anotarisirwa nedenga kuti apractice lifestyle yeutariri? Ndiani? Iyoyo hainetsi, tinoiwana kwekutanga handei kumavambo kuna Genesis chapter 1 verse 26. Ndo patikapuwa utariri naMwari. Mwari akati ngatiitei munhu nemufananidzo wedu, akatipa image yake kutanga. Chechipiri zvikanzi ngaachiva nesimba pamusoro pezvese zvanga zvasikwa zviri pasi, zvisikwa zviri mugungwa. Ndo dominion yatongodzwa. Dominion iyo takapuwa simba pamusoro paro. Kwete izvozvo chete, kukazoenda kuna Genesis chapter 2 verse ya 15, Mwari akatibva ati asima munda akaisa munhu mumunda kuti autarire aurime. Saka Mwari akasika zvinhu ndokuti right, ndakusikira zvinhu isu ndokusikwa kwekupedzera kwazvo. Zvinhu zvavapo zvikanzi chichengetedza zvinhu zvangu semaitiro andaizozviita ini. Ndosaka akaisa image iyoyo. Saka muri kuti munhu nezwi rimwe chete, munhu ndiye anotarisirwa kupractice utariri. Munhu wese akasikwa nemufananidzo waMwari, munhu wese. Anditika ndoenda pandamufundisi. Nde mukurarama kwamuri kuita imimi semufundisi nekuona masangano amunofamba nawo, anditika nde api mazera ari kunzwisisa? Apa ndabvunza kuti ndiani anotarisirwa. Apa ndakubvunza kuti vari kunzwisisa nyaya yeutariri. Zera number 1, and then class. Chimbotidzidzisa kuti class yevanhu vari kupractice utariri vanhu vane zvinhu zvizhinji here kana kuti vanhu vane zvidoko here mukuona kwenyu nemukurarama kwenyu? Chimbotiudzai zero neclass. Ya, mubvunzo wenyu wakati omei. Nengari yekuti ndingangotaura ndakanangana nekwandakasevenza imwe nguva nekwandiri kusevenza izvino. Ndakatanga ndakaiswa kumaruzevha. Alright. Saka ndakaona kuti munhu ari kuruzevha ndisingatarisiri pasi vari kutaundi, nondaiti bvawo kutaundi, but munhu ari kuruzevha especially vanagogo vana sekuru nyaya yeutariri aiwa tiri kure. Vari kuruzevha? Aiwa tiri kure. Munhu anouya nemachisa yechegumi nechigodo chesepa kuti ndaunza kuti gore rino hatina kukohwa, woya nemiguri yechibagwe weverenga 10 woya nayo kunzi iyi. Saka indakangoti haiwa tiri vadoko. Saka ndisingatori hangu kuti vari kutaona havasi kukwanisa, but ndofunga mubvunzo wenyu uri kutsvaka kuti vapi vamunofunga uye nezera ripi. Ndinofunga ndinochallenjiwa nevanhu vakuru. Tichiri pamuri, now let's get padingindira ratasarudza paseries yedu. Bless me
indeed. Yeah. Anditi ngatimboitsemura pazvikamu kana kuti 2 minutes dzatasarwa nadzo pasegment inoyi. Ngatimboidissecta. Ndichakuti mubate bless. Anditika bless me maybe. Imimi ndira kuti muzobate indeed. Ngatimbo nongona tibate kuti zvinorevei bless me handenaro. Me ndinotoreva iyeni. Alright. Yeah. Personalized. Yes. Kwete vamwe but inini. Kwete kuzvikudza but kutsvaka kuti indiwe chikomborero kune vamwe. Alright. But varire bless manje. Ivara rinoreva mufaro. Alright. Happy. Rinogona kutsinaniswa nevariri kunzi happy. Alright. Saka munhu kana achiti bless me ari kuti Happy me. ite kuti inini ndive nemufaro. Kureva kuti munhu akasuwa imwe nguva. Alright. Asi ari kutsvaka kuti Opombonokawo. ndodo kufarawo. But manje anenge ari kuudza munhu akafara kana kuti ane homwe ine mufaro kuti imimi ndondidururaiwo mufaro wamuinawo. Right. Ndimbowo nawo ininiwo kuno. Saka ndo kubata kwandinoriita varere kuti ndikomborerewo inini. Chimbobatei makadaro. Zviro kwazvo ivara rinota chinyi mamuri richiti chinyi kune vamwe vanhu vese roti chinyi pane nhaurirano yatiri kuita iyi. Zviro kwazvo indeed. I think indeed inobata udzamu weblessing. Kune ndege mbiri chaiyo koita yemashanga. Pachivanhu vanoti usakwidza ndege yemashanga. Unoita kunge uri kublessingwa iwe usiri. Ndodonha ndisati ndaenda kure. Maziro kwazvo hauna kwaunoenda. Alright. Kune zvinoti mukaoneka kuna Hagai anoti munoti muchiisa muhombodo asi munoisa mune hombodo ine mapuri. Unofunga kuti wapuwa but unosara usina ushaya kuti zvaenda kupi zvoshayiwa chikomborero. But the blessing of the Lord, Proverbs chapter 10 verse 19, maketh rich and addeth no sorrow with it. Blessing iri kutaurwa naJabez nekutaurwa namufundisi panapa. Blessing yekuti kana wapuwa naJehovha haina maregret, haisi ndege yemashanga, inokusvitsa kwauri kuenda. Nemhaka yekuti akublessinga wacho hakuna anokwanisa kukubvutira chikomborero. Zviro kwazvo. Andinoona kuti mavara maviri. Zvinhu zvechokwadi. Zvinhu. Alright. Kwazvo zvechokwadi. Aiwa chimbobatei makadaro tiri kudzoka. Ameno kana muri kukomborerwawo. Asi inini ndiri kukomborerwa zviro kwazvo. Nechirongwa chedu bless me indeed. Have you been blessed? Do you want to be blessed? This is the series you need to be on. This is the series that you need to call your friends and your loved ones. And ndogara ndichitaurira shamwari dzangu kuti and your enemies so that they are blessed indeed. Tinoda kumbonwirawo mvura, teererai zvinotevera. Dzokai mawanda. Thank you. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Welcome back. Tiri pachirongwa bless me indeed. Ndovimba kuti muri kutinamatira muri kumba, muri kukomborerwa, muri kunamata nesu, muri kufamba nesu mumashoko atiri kufamba nawo. Tadzoka zvakare ndiri panapa mustudio na Elder Stole, baba Mutsa, ndina mufundisi vamakii watoti babani. Baba Panashe, Baba Panashe, Baba Mwenje, Baba Mutsa mustudio. Tinoda kutenda. Nemiwo muri kudzimba, tinokutenda ineko vapano. Continue to write on the comments the blessings that you are experiencing as we are moving with this program. Bless me indeed. Rekentange kuna Baba Mutsa. Bless me indeed. Tambotarisa, I think vechirungu vanoti etymology of the word. Have you ever been blessed indeed? Absolutely. Inichandiona paStuartship ndechekuti inonetsa kusimba nayo kana usati wakomborerwa nayo.
the reason why ndakabva ndanyanya kusimba mustewardship is because ndakazvionera ndega. Bhaibheri Mwari haasi wekuedza. Asi kuna Malachi chapter 3 verse 10 anoti ndiidzei muone kana ndisingakuzaruriri mahwindi ndikakudurirai mukomborero wakawanda zvakadaro zvokuti muchashayiwa pokuuyisa. Now shoko raMwari rasiyana neromunhu. Munhu anokutuka kuti uri imbwa yemunhu, unoramba uri munhu, unoramba uri munhu but watukwa. Mwari akati uri imbwa unobva wava imbwa nekuti mashoko ake ane simba, anosika. Exactly. Saka Mwari paakati ndiidzei muone, pandakatanga kupinda mune nyaya yestewardship ndakamuidza Jehovha zvemaziro kwazvo. Kwete pazvegume zvega, ndakabva ndatanga kupinda maoffering. Pastor Tapera akauya kuma90s kuMeboreni akatanga kundidzidzisa kuti kune chinonzi offering chinofanirwa kunge chakatokura kufura tithing. Ndokubva ndazviedza ndaona kuti zvinotokomborera zviro kwazvo. In other words, Elder Stole vari kuti dingindira ratinaro, bless me indeed. It's a personal, experiential lifestyle yamakawana. Anditika mufundisi, vafundisi vanoblesswawo here kana kuti munongozvitaura kuti vanhu vawanze matithes and offerings, makambokomborerwa here? Vara rekuti indeed mukazvitsvaga kwarinobva rinoreva, ndambotaura kuti zviro kwazvo. Zviro. Hakuna chinhu chiri kwazvo chisiri spiritual. Saka iro pacharo parinototi indeed rinobva raenda pamusoro pezvinhu zvese zvimwe zvese zvisinei neupenyu kunoho. Saka mandibvunza kuti kwakambokomborerwa here uhongo kuti wapo pano kwandiri kudai chikomborero chaMwari. Indeed rinoreva the spiritual blessing above, because hakuna mazviro kwazvo anokunda zviro kwazvo ndiJesu. Saka kundibvunza kuti makakomborerwa here, handina kukomborerwa, ndiri kukomborerwa zviro kwazvo. Present continuous. Imi tichapinda muchirungu, tichapinda muchishona, tichazipigwa pano. Right, I hope you are being blessed indeed. Ndiri kudiscussa panapa nyaya. Hatingarambe tichienda mberi tisati tambonyatsoenda pamwongo wechirongwa. Patabvisa dingindira iri, taribvisa mubhaibheri. Mufundisi, ngatimbofamba naye. I'll give you 2 minutes. Ndokupaiwo 2 minutes. Ngatimbopindai patazomora dingindira. Bless me indeed. Ndiani akataura mavara aya? Zvanga zvaita sei? Mukomana anonzi Jabhezi akaberekwa namai wake. Shoko rinoti akaberekwa mai wake vachitambudzika. Mai ndo vakatomutumidza. Pachihebheru munhu anotumidza zita mwana ndi baba. Saka zvinotaridza sekuti mai vakasiyiwa nababa. It's either baba vakafa kuhondo kana kuti vanga vaindepi. Saka vakabva vamutumidza kuti Jabhezi, kureva kuti afflicted. Saka pazita racho rakatotanga ritori nematambudziko. In other words, muchingezi toti the odds were against him from birth. Alright? Saka mai vakatomutumidza vachitambudzika. Vakatoenda mubereka ndichitambudzika. Saka iye manje akura, ndo pane mongo wenyaya. Pakuberekwa anga asina choice. Aberekwa achitambudzika, but akura akati Mwari inda kunamata, handimoza kuti munamata. Mai vakandibereka vachitambudzika, but ina handidi kutambudzika. Chindikomborerai mazviro kwazvo. Tikudzoka pamuri mufundisi. Elder Stole, zviri Christian here kuda kukomborerwa zviro kwazvo? Haungofanirwa here kugamuchira zvawapiwa? Handiti pane muimbi anoimba anoti zvandapiwa naShe ndinoita sei? Ndogamuchira. Tongogamuchira here kana kuti ndofanirwa kushuvira zviri kumberi pamunamato wataurwa kuti indeed? Is it Christian? It is Christian because Jehovah mupi wemakomborero. Now tikatarisa vakawanda vari mubhaibheri vanonzi vakakomborerwa, varanda vaJehovha. You will find them, they are blessed men of God. And the way the Bible speaks, kana tichicompare, mukatarisa even Proverbs chapter 11, verse 24, inoti oripo unoparadzira
Alright. asi achiwedzerwa, asi uripo unonyima zvaanofanirwa kupa asi zvinomuunza to poverty. So poverty is the other extreme inenge ichitorakidza according to the Bible kuti kutoshayiswa nekushayiwa zvinenge zvatova nekushayiwa makomborero mukati, but kuwana nekuwedzerwa kunoratidza kuti kune makomborero. Now it depends though. I'm not saying kuti munhu anogona kunge achishayiwa orega kufara nazvo. Mumwe anogona kuva content ogutsikana nezvishoma zvaanazvo izvozvo orega kana kunamata munamato waJabhezi, nekuti dai Jabhezi asina kukumbira kukomborerwa, maonero angu inini, handisi theologian, but maonero angu ndeyekuti dai asina kukumbira zvaingoenda zvakangodaro, nekuti zvinorakidza kutenda kwako. Saka Mwari maziviro andinomuita anopa zvinoenderana nekutenda kwako. Alright, mufundisi, heyo nyaya takuikandira back to you. Matiudza background handitika yekuti Jabhezi akanga pane zviwira wani zvaakangowirawo mazviri asina kuzvisarudza, asi iye akapfugama mvaita munamato handitika. Ngatimva tambodauka tomboenda kuend kwacho. Vhesi iri rinotanga richiti chini? And Jabez was more honorable than his brethren. Rakatanga ne-ending. Varazoya pamunamato. Aiwa chimboti blessing aione macomments enyu zviro kwazvo. Chokwadi chamataura baba mwenje ndechekuti munhu kunyorwa kwendimai ari kutapirirwa nemagumo. Alright. Tapirirwa nemagumo kuti he is more honorable than chirungu chote brethren, but shora inobva iti vanun'una vake kutoranga ridamwa. Alright. Saka mukacheka kubva kuna mavhesi ese 6, 7, 8 genealogy. Genealogy. Tasvika pana Jabhezi panonzi akanamata. Saka tiri kuona kuti uremekedzwe uve munhu akaremekedzwa ndokunge Mwari wabata upenyu hwako paissue iri spiritual. That's why the indeed part inobata pakuve munhu kwaye. Saka muchizonzwa kuti handidi kukonzeresa mundibvise muzvivi animazvona. Saka pari kutangwa tisati tagamuchira zvikomborero zvimwe zvese handitika tikagamuchira chikomborero chekuve munhu waMwari ndozvikutaurwa naJabhezi. Sakati zvimwe zvese tingataura but baba handivaoni, mai handivaoni, but ndoda kuve ndiri munhu anokudzwa. Kukudzwa kwemunhu anofanira kutanga agamuchira chikomborero chiri spiritual. Tinotenda makateerera here. Kana mine mubvunzo nyorai macomments enyu and tichazotanga the next edition tichipindura mimwe mibvunzo nematestimonies enyu. Mutinyorere tomboenda kuna baba amutsa. Tambotamba naJabhezi ari mubhaibheri. Toda kuramba Jabhezi ari mupfungwa medu, asi toda kumbomhanyirawo zvakare kuti timboipersonaliza pane mumwe mutoo. Tinofanirwa kuromba here ndonamata kuti ndiite munhu ane mari, nekuti muchiwanhu chedu vanhu vari kumba imimi makanditarisa imimi munhu akaita mari anofanirwa anga akaita sei? Akaromba. Munhu akaromba anoblessingwa indeed here zviro kwazvo. Chimbotibatsiraiwo ipapo. Yeah, I think dambudziko iroro, I'm glad kuti taura nyaya and especially iko zvinezvi. Social media is awash nezviri kuitika mukati menyika zvakawanda wanda. Chikuru chinotsvakwa naMwari kuti komborera. Na kukomborerwa kungaitwa naMwari sezvataurwa namufundisi. Kutipa umwari, amen, nekutipa image yaMwari izere. Dambudziko randakuona iko zvinezvi nderekuti vanhu taakuda chikomborero kupfuura mukomboreri. Alright. Muri kundivisa? Chikomborero kana chiripo chisina umwari chinova chituko. Hauna happiness. Ndosaka kuna Matthew chapter 6 verse 33 inozotaura kuti seek first the kingdom of God and his righteousness. Right. And then zvikomborero izvi zvinozouya. Zvikomborero zvikaenda kumashure zvinokomborera, zvikaenda mberi zvinotuka. Zvinosvika pachituko. Asi zvino maybe machandisa muchirungu tochiti oxymoron. Zvikomborero zvinoenda mberi here? Amana. Zvinenge zvichiri zvikomborero here?
unoziva kune mumwe anokoshesa chikomborero kupfuura zvimwe munhu zvose akupa saka anenge akutsvaga kana akutsvaga blessing ari kutsvaga the wealth ari kutsvaga the money right. ari kutsvaga the materialism inouya nezvikomborero saka pfungwa dzako dzikadaro you have gone to the extreme selfish in your desire for blessing but kana uchida blessing indeed ine umwari uri kuda namwari wacho ende ukada namwari chaunotanga kuda ndimwari iye mwari ndiye wozotevera nemablessings zvakaita nasolomon solomon akanzi shamwari tine wealth tine Chenjeri. tine unoda zvipi but dai anga ari mumwe ari kuda mablessing obviously wapiwa mukanaka blessing kutanga ubva wamanyira blessing but solomon akati ndipei wisdom mwari akati wagona kusarudza ndaakukupawo newealth because wada umwari wada wisdom saka wealth yakabva yatevera tiri kudzoka kwamuri mumwe munhu akateerera mufundisi ane mubvunzo wekuti vanhu vanofunga ka obva ati Jabez was more honorable than his brethren. There is an aspect of comparison muzvikomborero here kana kuti chii idenga riri kungoti why is heaven inspiration of the Holy Spirit giving an aspect of comparison in blessings? kunze anze anga achiremekedzwa kudarika vamwe kana matiro kaakaita kwete kuti akukosha kudarika vamwe kakumbiriro kaakadini kaakaita asi mufundisi musade kunzvenga mune kakunzvenga kakuda kuti unzvengera kamuri kuita handiti pachikristu aiwa Job rikandimboda Job anozonzi his latter life was more than his. And pane comparison, there is an aspect of comparison in these blessings of indeed. Anozonzanzi hakuna vana vakanga vari tsvarakadenga kupfuura vana. There is an aspect of comparison in ndoda kuti mumbabata because vanhu vari kumba mumwe munhu akakomborerwa but ari kutarisa zvikomborero zvenyu. Saka ari kuzviita ndakomborerwa but not indeed here because we need to help people who are listening. Taita baba mwenje ndere kuda kurarama upenyu hwamwe vanhu. All right. Uchisiya kwako. Okay. Even vanhu vanoshandisa varari ari kuti verse yekuti ndoda kuti mutiite musoro kwete muswe. Deuteronomy. Yeah. Zvoita sekunge unofanirwa kuita musoro wevanhu vese. Oh, right. Okay. Uri kuita musoro paarea yako animozvona kana wakaita zvekuveza unoita musoro mukuveza hauzoiti musoro mukurima anozvona saka Jabesi ari kunze anga achikudzwa kudarika vamwe why because akanamata yataurwa naelder akakumbira kuti Mwari ndiri kukumbirawo kuti pandiri apa hapana kuipa apa asi ndoda kudarika apa anozvona Mwari akati wakudzwa nenga rekuti wadini wakumbira saka concept yekukumbira hatibvisi nenga rekuti Mwari anoti kumbira zvamunoda ndikukuitirai saka asi kuti tikombe kuti munhu ave nani kudarika umwe andimazvona kuti uyu asisina basa tenga tane challenge yeah but kuve nani kuve nazvo It's getting hot in the studio, it's getting hot at home, and ameno kuti muri kuzipigwa here ndiri kukomborerwa zviro kwazvo. Toda kumbonwira mvura imimi muchimboteererawo mimhanzi yatakakugadzirirai pano paMandara SDA Church. I am blessed. Stay tuned. We are coming back. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa ndichiri mwana wake. Madzokoi handizive kuti ndo zvinoitwa maungwe here asi tadzoka panapa pachipamwe. The Sabbath is a blessing to all of us and it blesses us indeed, and we are discussing issues that are around blessings and indeed. Patambopedzisira
tanga tiri kutaura issues of comparison, tanga tichitaura zvinhu zvakasiyana-siyana zvekukomborerwa. Rega titange ipapo. Inini mustudio ndachida kubvisa bhachi, asi ndarambidzwa nevakomana vari kumashure kwekamera ndanzi aiwa elder rambai mune bhachi, but kuri kupisa, nyaya yacho iri kupisa. Elder, pataenda unonwira mvura, manga muchivhura bhaibheri muchizipigwa naro, tipei pfungwa dzamaenda nadzo kuchikamu chatabuda nacho. Comparison iri kukanganisa nyika. And ndo iri kuita kuti zvinhu zvikanganisike. Muchaona kuti mukaenda pa-auction, vanhu mukabhidha muchida kuita zvekukombea, munogona kuzotenga chinhu chamuri kuda kutenga nemari iri pamusoro-soro, asi value yechinhu iri pasi because muri kukompita. Vanhu vakuda kutenga mazimota mazihombe, topedzera taakupedza mari pane kuti titenge dzinoenderana neso. Now, Bible is very clear about our diversity. 1 Corinthians chapter 12 inoyasotaura kuti sezvakaitwa muviri takasiyana, rimwe iziso, nzeve yaingati ndoda kuonawo iyo yakaiswa senzeve. So watinoti indeed wacho akakumbirwa naJabez ndiye anoziva zvakaringana zvinoenderana newe. And you must then know kuti kana akupa those blessings ndo zvakanaka. If you look at the parable of the talents, inowanikwa kuna Matthew chapter 25, mumwe akapuwa 1, mumwe akapuwa 2, mumwe akapuwa 5. What God is looking for out of all those talents is productivity. All right. Akapuwa 1, dai akadzosa 1, mwari aiti 100%. Akapuwa 2, akadzosa 2, akatonza 100%. Akapuwa 5, akadzosa 5. So ideally we must understand kuti the blessing according to Stole is not the blessing according to Gutu. All right. May not be also the blessing according to Makiwa. Because Makiwa inzeve, inindiriziso, mumwe igumbo, usashora kachigunwe kadika. Ndokubata ipapo, zvandiri kunzwa ndezvekuti zvaunoita nezvemablessings awaita ndo zvinobvunza honor yakasiyana nevamwe. Alright, ndinotenda. Mfundisi, tadzoka kwamuri. Ndovimba kuti muchikamu chino ichi munenge musingati one day. Ndikungozipigwa zvangu pano ndichiblessingwa indeed. Are blessings that we call indeed financial? Because we need to understand that. When we say, bless me indeed, am I talking about my bank balance? Am I talking about talent? Am I talking about spiritual gift? What are we talking about in this series when we say, bless me indeed? Ndofunga elder wamboibata iri pana Matthew 6:33. Yekuti, seek ye first. All right. Pfungwa yekuti first iri kuburitsa pachena kuti tinotanga nezvipi. Saka kana muka 24 dzamateo dzinoti nyika nekuzara kwayo. Saka tikatsvaka Mwari animazvaonaka. Muna Mwari ndo mune zvese. Dambudziko ratingaita nderekutsvaka zvimwe tozoda kunamatidza Mwari pazvinhu tarasvika. Saka kana munhu awana Mwari, Mwari manje ndiye akuchanela zvinhu manje, because ndiye akagukuchira zvinhu zvainazvo. Ndine mubvunzo wandagara ndinawo, ndiri kudzoka kwamuri mufundisi, ndoda kutomubvunza imimi and then muzonditsinhirawo kana muchitendera. Mubvunzo wandinawo, ndakamboverenga imwe story back in the day of one of our business people in Zimbabwe, not in the church but in Zimbabwe. Zvinhu zviri down, aluza everything. Ma newspaper articles achitaura kuti even hurumende was against one of these projects. Email yacho inotaura kuti hanzi pakapinda mufundisi muoffice make akaita kusida akasvika mbati inini nevamwe vandaconvince neinfluence yangu tiri kuda kuti ukomborerwe zviro kwazvo. What is the role of the clergy in this aspect of blessings indeed? And zvatiri kungotenderera tichinzwa nezvekusida izvi. Ndofunga elder vanogona kuzodzosa kwavari issue yembeu. But ndinototi mubate the clergy. The clergy munoita sei? Sezvo tati isusu watiri kutarisa ndiMwari kutanga. Mwari ane vasevenzi vake vatiri kuti vavafundisa. But ndofunga munowirirana nekuti reka chiti vafundisi tangotaura vanhu vese vanonzi vari kufundisa shoko.
but tinofundisa here zvakafanana zvekubva mushoko raMwari kana kuti manzwisire edu anodini anosiyana. Saka muri kuti the clergy makatarisa vafundisi vese here kana kuti vekereke yedu vobhuko vatiri kutotaura navo pano tiri isu kuti roho yedu ndeipi? Roho yemufundisi ndeye kudzidzisa munhu kuti unotanga nechipi, ndiyani unoremekedza. Hauremekedzi mufundisi usati watanga kuremekedzani Mwari. Saka vanhu vanofanirwa kudzoserwa maziso avo paGod first. Ndo roho yekutanga yekuti vanhu vazive kuti Mwari ndiye ari pamusoro apo, ende iye kana tamuisa pamusoro iye anoziva kuti otiisa papi, kuti tiinde ipapo ndonge iye ainda ipapo pachinzvimbo chake. I think ndo major role yevafundisi inoita kuti nhengo dzigozokwanisa kuziva kuti ndiani wokutanga mukati meupenyu hwavo. So before I make my deal, should I call the pastor kuti pastor chimbosvikai panapa pane because handiti mati mukomana yakatopfugama akati I want to change the status quo of what it has been. Then he knelt and he prayed. Would you feel comfortable as you are structuring your business plan and your stratagems and strategies to call the pastor and then mova mapinda panyaya yeseeding yatiri kungonzwa mazuva ano, because vanhu vari kutiza sangano vachienda kunosidwa even vakaziudzwa kunzi muri kubirwa. We had an article in the press this week yataura kuti vanhu vakaenda kuna mufundisi wavo vakati mari dzatakaunza kunoko dzosa takasida. Is it biblical, ndikubvunza mibvunzo yakadaro, to say kuti I want to pray for this for the sake of profit and benefit to me? Yeah, that's a very good question. Ndinotya kana mambotanga matora mafemo musati mapindura. Ngatiterere. Utanga wataura tisapindura nemaswenyama. Now, there are two things I need to address in terms of the biblicality of seeding. Now, chekutanga, and I want us to really know this, kuti zvirimo muBhayibheri kuti ukapa uchapiwa. Chipavurire uchakodzwa. Chipavurire uchakodzwa. Luke chapter 6 verse 38 not you. Give and it shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together and running over, shall men give into your bosom. For with the measure that which you give, you will be given. Saka nyaya iripo ndekuti Bhaibheri harivanze kuti ukapa uchapiwa ende unopuwa zvinoenderana nezvawapa, which means kana chitaura nyaya yeseeding yembeu yandotaura tobva taenda kuna Corinthians. Allow me to read this one because I want us ndichazo qualifier, but I want us to read 2 Corinthians chapter 6 and verse 9. I want you to see something that the Bible says there too, because vamwe vanoti prosperity gospel, but prosperity gospel it must be based on principles that are within the Bible. Right? You know, but this I say to you, he which soweth sparingly shall reap also sparingly. All right. Yeshona noti uyo unodyara zvishoma uchakohwa zvishoma. Ndopainobva pati every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or according to necessity, for God loves a cheerful giver. Saka mwari akutaura nezvekupa. Let me put the Bible aside now. Now, nyaya iripo ndeyekuti ukapa zvishoma uchagamuchirawo zvishoma. Saka nyaya yeseed is critical. It's true. Ukadyara zvishoma unokohwa zvishoma. Kana wakuda pakuru, dyara pakuru. But there is the element now yekuti ndaakuya kuchurch ndichitsvaga zvizhinji. Ndisina kudyara. Even uchidyara seeding, ndiri kuuya kuchechi kuzoseeda kuna mufundisi nekuti ndikutoona kuti pane business benefit. Mwari haadzokeri kumashure neblessing yaanenge ataura. Sure uchareceiver. Anoseeda even with ulterior motives anowana zvakapetwa zvinoenderana nezvaasida. But musiyano ndeyekuti uri kuseeda with a selfish heart. So you unokohwa the mari, but you will not receive the blessing of godliness. The character of God yaari kutry kugadzirisa. Mwari pagiving netithing and offering ari kutry, inonzi character building exercise. Chaari kutry kudzoreredza image yake matiri. But iwe ukazouya manje ne-selfish desire to receive, even though you are giving as an act which is acceptable, and you are seeding as an act which is acceptable, you are doing it with a selfish motive. And izvozvo zvinotoita ma-negative returns
anonzi in business diminishing returns. It means kuti yes, you will receive. Pane two one ari kupa nemoyo wake because anoda, mumwe ari kupa because ari kusida kuda kureceive. Mese muno receive the material blessings, but uyo ari kupa nemoyo ari kubva receive ne character. Asi uyo ari kupa ne ulterior motive ari kubva reduce character yeumwari, akutoramba achitoita more and more selfish, achifanana na Satan because ndiye angane a selfish character. Kudzoka kwamuri, and I'm being blessed in the studio, and I hope you're being blessed at home. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Ndugu blessingwa indeed, as I said earlier on. So I met you before, but 2011, that's the first time we had cameras around you. Okay. And you did an acronym, Yamaiti Crop. Okay. Yamaiti Crop. Ndoda kumboti vamwe vazipigawo nayo. Chimbo ndakubate pauro. But as always, I enjoy doing that. Crop. Yes. Munoti kudini ni panyaya seeding ne crop. Me acronym yenyu. Vara kuti crop. Rine mavara anotangana C, right? C inomirira creator. So Mwari ndiye musiki. Alright. Saka creatorship kureva kuti kana tichiisa zvinhu kuna Mwari, kwete kuvanhu, dambudziko raakuita nderekuisa munhu mberi. Mwari hamene kuti anenge ari papi. Saka tiri kuti isusu patinenge tichiunza zvinhu kuna Mwari, tiri kubvuma kuti Mwari musiki. Alright. Right? Isusu tiri zvisikwa. Number 2, rina R. Crop ina R. Alright. Patenge tichiunza zvinhu kuna Mwari, right? Tiri kuti he is the redeemer. Alright. Hakuna umwe akatidzikinura. Right? Then ina O. Patenge tichiunza zvinhu, Matthew chapter 24 verse 1. Nyika ndiya Jehovah nekuzara kwayo. He is the owner. Alright. Ndiye muridzi wazvo zvinhu zvacho. Then lastly P, which is a provider. Yeah. Saka kana ukatarisa crop, mukati me crop mune seed. Alright. Hakuna munhu ukaisa seed muvhu inomera. Inonyuka. And then no crop, but crop haizoiti one seed, all right? Kana chitaura concept yechibage and so for one fruit. So we see kuti ukangosiya Mwari, Alright. ukamhanyira pakusida Mwari asipo, just like any farmer. Mvura ikasanaya unoita sei? You see, so concept hombe ndeye kuti Mwari anofanira kuve ari iye wekutanga pazvinhu zvese, and then zvimwe zvese zvinofollowa. So that is the acronym CROP. Yes. I'm going to come to you as we are drawing closer to the end of our first edition. Little did I know that we have already done close to an hour now on this show. But zvinoreva kuti ndiri kuzipigwa, ndiri kukomborerwa. Ndakuudzai kuti vanhu vandinavo mustudio nhasi vane pfungwa dzakapesvera sorunariti, vari kuti vakabaya so zviri kunobuda nekuseri zvodzoka zvichibatanidza. Ndinovimba kuti muri kukomborerwa muri kokumba. Elder Stole, ndichakupai 2 minutes dzekuti muunganidze pfungwa dzenyu mune nhaurirano yatandichiita kuti bless me indeed. Kutanga kwataita mobva matiudza zvimwe zvichauya zvinotevera zvamuchada kuti mudiscase nevanhu vakateerera nevari kuona chirongwa. Okay. I think chakakosha chandoda kuti chibude panapa ndechekuti I believe I call myself a social entrepreneur, which means kuti I like to see the development of others. Now, especially Semasawada, we are talking a lot about tithing and offering, but I believe we need to get to a point where we now empower the church. Okay. Now the church needs to know kuti Mwari ane makomborero out there. Pane imwe stewardship iri kutaurwa iyoyo, we think nyaya seeding ish or yekukomborerwa is a foreign phenomenon. But isu Masawada ukatarisa maIsraeri vakakomborerwa. Wherever you go and you find Jewish people, they are blessed and they are blessed indeed. And Mwari ari kuchiri kuvakomborera because they are chosen and they follow the principles of God. So God's principles are there as long as you find it in the Bible. And uka sprinkler kutenda. Zvinokwanisa kuva I have a statement inoti faith turns a promise into a gift. Faith turns a promise into a gift. Saka, in terms of our prosperity, in terms of our empowerment and uplifting as a church, we also need to increase our levels of sowing.
because increasing our levels of sowing will increase our harvest. Haungarambe uchingorima 1 hectare and expect to harvest 10 hectares worth of maize. Unoti wakabva pa 1 hectare wakuenda pa 2 hectare. We need to see ourselves growing in the way we are giving and receiving without forgetting to put God first. So Isusu as a church, we now need to get to my levels are unprecedented, where we are sacrificing like the church in Corinthians. Kuna Acts chapter 4. The church in the New Testament, Acts chapter 4 verse 31 to 35, you know, they were selling houses and lands. Vachizunza pamberi pa apostle kuti ane need apuwe. And you can never outgive God. This is what the principle of blessing is. Because Mwari anoti ukamudena paunomupa kudai so iye anouya nerweseri okudzosera zvawamupa obva akupa nechikomborero pamusoro. So we are limiting ourselves by limiting our giving. Now you understand why I say we need to make this a series. Mukunzwa zvirimo zviri kuedza kuda kudzoswa meno makamboisa nyuchi mubhodhorere chida kubuda ende ndo zviro zvandiri kunzwa mustudio muno mufundisi chimboti udziraiwo vanhu zvatadzidza nhasi nezvatiri kutarisira kumberi pa Bless Me Indeed series. Chokwadi chiripo ndechekuti Mwari anokomborera vanhu vanoda kugamuchira zvikomborero zvacho, asi Mwari akomborere zvakafanana nekuti vanhu vacho vakatosiyana. Mwari anokomborera zvakasiyana, asi chikomborero chimwe nechimwe tikashandisa nenzira yakafanira tinofara nacho. But point ndinoda kuti ndisiye sikuzimi kuvateereri ndeyekuti usati wagamuchira homwe yakafuta, gamuchira moyo wakazara naMwari. Tikapesanisa zvinhu izvi ndo pachaiteka dambudziko, nokuti kana pasi pese pawakanodyara chikamera, anoziva even mbeu dzatodyara, kana ukadyara muna Mwari ukasiya ukaenda, Mwari ivo vanokipa promise yavo kuti ini ndichakublessa. But ukanodyarira kublesswa ndiyanga itaurwa iya, ukatoenda wakatoviga gaba rekuzoisira Mwari anogona kuti okay, toda kutaridza kuti wadyara hako but gaba rako richadzokera rakadaro. Saka ndoda kuti vateereri mubate pfungwa iyi yekuti ngatibalancei. Pane ka thin line kekuti tikasakachenjerera ndokanozoita kuti vanhu vamhanye kuna pasa unosiya mota yese kuti pasa ndaisiya ndasida ende otoenda kumba unoti ndasida. Ende kana akasazwana mudzimwe mota mbiri, pasa anoti wanga usina kutenda, because nyaya yavo iri pakuti unofanira kuti ukasida wotenda. Mwari vari kuropafadza vana vaIsraeri, tichazoitaura kumberi maybe, nokuti vanga vaenda kuCanaan, uko kuBhabhironi, vakudzoka kuno. Anditi vakuvadzidzisa manje kuti tendekai, anditi ndigokuzarirai mikomborero pamuchashaya kudini kuisa, mundiidze. Ndo varinonakidza kuvanhu. But pfungwa hombe ndeyekuti vanhu vanoziva kuti Mwari anokomborera havasi kumupa vachiidza, but vari kuziva kuti Mwari anozvigona. Kuti nditi baba mwenje ndoda kukuedzai kuti munogona here kutaura, imi muchigona kutaura. What does that mean? God blesses us. Chatiri kutomupa chacho, it is a result yekuti takakomborerwa. Saka hatipi kuti tikomborerwe, asi tinopa nokuti takakomborerwa. Amen. Bless Me Indeed is a series that we will be having here by God's grace on Mandara SDA Church, and we have already been blessed. Zvichangouya kumberi zvazvekuzadzikisa kukomborerwa kwataita. Ndinoda kutenda Mwari vatitendera kuti tive pano, ndigotenda Elder Stole vatendera vabvuma kuti vave pano, ndigotenda mfundisi Baba Panashe vatenda kuti vave pano. May God bless you and continue to pray until we meet again next week. Amen. Ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese, ngerudo rukuru rwake, ndaponeswa, ngeropa rake renyenye, ndaponeswa, ndichiri mwana wake, ndicha
ndamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi ndaponeswa ngero para kerenyenye sendichiri mwana wake ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake tichasangana kurwizi apo kune kupenya mvura yakanakisisa yava kuna Jehova unde twasangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari iyo pagombe perwizi rwakavira kuchena tichafamba nekutenda nguva dzese twafara unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari kurwiziro runopenya mitoro ticharasa tosunungurwa ngemutsa tokashira chiremba unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosvika nekukasika nerwendo ruchapera moyo yedu ichafara ngeriyo rekutenda unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari tosangana nevanoyera pachigaro cha Mwari.
Toda kumukwazisai mose kuchirongwa Family Matters. We want to welcome all of you. Nekuteerera kwamuri kuita vatariri pamwe chete nevateereri. Toda kutendai Mwari akukomborerei akuitirei zvakanaka mukati mezuva ranhasi. Ndisati ndapinda mukati mekupunza dende remukati mezuva ranhasi, ndine vadare vandinawo mukati mezuva ranhasi vandiroda kuti muzivane navo tisati tataura kuti tichataura nezvechi mukati mezuva ranhasi. Totangira nekuko. Makadi vateereri, zita rangu ndi Edmund Maputi. Ndinogara munzvimbo yeBelvedere, ndiri elder local church uye ndiri engineer. Amen. Tinotenda chose. Yes, next. Vadiwa vatariri vateereri, ini ndini wenyu Advocate Nyari Maposa. Toda kutenda chose. Toenda apa. Yes. Vadiwa vateereri, ini ndoitwa Baba Dengure. Ndini president we-ASI at union level, ndiri muzvinaprasi. Tinoda kutenda chose. Yes. Touya pana. Ndizvo sinyoro. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi. Ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi, ndinotamba naSinyora. Toda kutenda chose. Inini chimwe chipo chandinoyasoziva kuti ndinacho ndichekugona kusarudza shamwari. Ndinotamba nagono. Ndinoitwa Pastor Francis Mbira. Mukati mezuva ranhasi tine nhaurwa yakakosha mukati meupenyu. Mukati mekurarama kwemhuri. Tanga tichida kutaura nyaya yezviunganidzwa zvatinounganidza, wealth creation zvatinoita patiri kurarama pamusoro peino nyika as a family. Ndo zvatinoda kukurukura nezvazvo, zvishandwa nekushanda kwatinoita kumukira, kushingirira kwatinoita mumwe achimukira nekuku, mumwe achienda nekokoko, vana vachienda kuchikoro and all that. Kakushanda katinoita tichiunganidza pfuma mukati meupenyu. Munoziva kuti iko zvikaregera kunyasoitwa zvakanyasokunaka, hazvifambi zvakanyasokunaka. And of course, kuFamily Matters we believe kuti iko kana mhuri yakafara, mhuri yakateramira, zvakanyatsogadzikana zvakanaka, idi kunamata kunenge kuine simba. Asi kana kumhuri kuine mapirinjanjanja munzwa wemipangara kana kuti makakatanwa gumbezere vanomwe, idi muri kunyepa imimi kungoti henyu Jesu Jesu, asi kana kumba kusina zvakanaka, kumira zvakanaka, kuri kuhongeranwa, kuine chikuruva chiriko, hazvibvi pamwoyo. Kunyangwe pamberi paMwari tinomwiwa simba nekuti kumba hakuna kumira zvakanaka. This is our belief. Ndo zvatinotenda. Saka kudiscussa maissues aya chatinenge tichida kuita ndechekuti tipanane pfungwa, zvikomo zvipanane mhute, pakupedzisira mhuri dzedu dzisimbe, kunamata kwedu kugosimba of course. Saka mukati mezuva ranhasi ndangachida kuti gono mutibatsire kuti tibatsirai kuti vadiwa vateereri nevatariri vambonyasoona kukosha kwakaita nyaya dzekutarisa zvakanaka kana kuti kubatwa zvakanaka kwepfuma kana tiri mumhuri. Zvakatarisana nemhuri, pfuma kukabvanyanguka kufuma uko, mhuri inoenderera mberi zvakanaka. Nai Chirando. Pane vane munhikwi nemabayo kana zvikadaro. Ndofunga inyaya yakakosha zvikuru Sinyoro yatiri kuunza mudariro. Nekuda kwekuti nguva zhinji ndofunga tinoibatira iri nechepamusoro uye takairerutsa, inenge taita yekupepeta. Nyaya yekugadzirwa kwepfuma nezviwanikwa zvemhuri kazhinji ndinoona sekuti tinowanzobata takati uyo aenda kwake zvisina mubatira pamwe chete. Inyaya inotoda maonera pamwe chuma chemuzukuru kuti ibude zvakanaka. Vamwe vakataura tsumo yavakataura nechirungu zvikanzi if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go together. Ndombomirira ipapo Sinyora. Toda kuti Nyari ndibatsire kuti pazvinhu zvinonzi zvinomunya kana kuti kungozungaidza mhuri. Mari iri papi pazvinhu zvinonzi yaparara mhuri?
potsvagwa zvikonzero zvaiparadza mhuri iyoyo, ungava muchato kunzi vakatosiyana. Pazvikonzero zvinoparadza michato, mari ingave papi chaipi chaipo? Ndinotenda nemubvunzo wenyu mufundisi. Paongororo dzinomboitwa zvakaonekwa kuti panoputsika muchato paya paya vanoita zvemapesendeji. Vakaona kuti chinokonzeresa kuputswa kwemuchato pa25% unowana adultery. Pa65% unowana my financial problems. Izvi then zvasara waits other. Zvobva zvandiudza inini kuti vanhuka vane mwoyo wokuregererana kunyanya pakuita adultery necheupombwe. Kupfuura kuregererana nyaya yemari. Kureva kuti nyaya wakatengesa musha uri wega chigumbu chacho hachipere kusvikira mhamuguva. Asi zvokunzi wazotora nhingi ukatora nhingi dzimwe nguva vanhu vanotoregerana upenyu ukatoenda mberi. Uku ndokukosha kuri kuita mari mudzimhuri, kuti makakatwana mazhinji anoitika mukanatsokundoatsvaga chokwadi muchaona kuti nyaya yemari ende kazhinji futi hanzi matambudziko muupenyu anenge anoti rerukei nyangwe rikauya rakadini kana pane mari. Kana kuregerera chaiko ndogona kutokuregerera ndiri mubhenzi yangu. Kushoka vazhinji vari kugara mudzimba nekuti zvinhu zvavo kudiviri kunenge kwakadini, kunenge kwakasotwa kuri right. Obva aita bhalansi yekuti saka inini chaicho chandatsamwira chii handiti ati sorry nekuti ndiri kuona kuti zvinhu zvangu zvakadini zvakabata. Asi kana kuti nditi ndiri kuoneswa moto kuda ndiri kundonyerwa zvibhakera uku handina mari yechingwa ndinoenda. Ndoma saka padare rasinyoro ragono manje tine takazvitarisa zvedu tichizviona, handiti muri kuona nayo cheiripo kuti mari ine kairi kuita ende vanhu havadi kutaura nezvazvo. Zvino izvo zvisingadi kutaurwa ndo matende atinoda manje kuti tiputse mukati mezuva ranhasi. Saka patinoda kuti tipinde mukati menyaya iyi, ndachida kuti vamaputi vataure something, just introductory remarks, mari nemhuri, muchato nekuchengetwa kwevanhu. Ndinokutendai. Chimwe chinoita kuti mari ive nesimba rainayo, mari is an exchange of value. Saka mumuchato kana kuti mumba tinogona kumezha dzimwe nguva kutida kwamunotiita, that is either kumadzimai nyangwe nekunana baba nevalue iyoyi mafambiro ainoita. Zvichireva kuti sekuti dzimwe nguva kana mari ichiti inowanikwa pamba but mari haisviki kune vamwe vanobva vamezha kusasvika ikoko nekuti saka ndokukosha kwatakaita kana kusakosha kwatakaita pamuri. Sekuti munombonzwa dzimwe nyaya dzekuti hanzi vanhu vakarovana kumba sevachaurayana asi mangwana hanzi atengerwa mota atoregerera munhu. Saka uyu asolva problem nekuunza mari. Saka mari payauya zvabva zvaita sekuti zvese zvanga zvichiitwa zvezvi zvaireziwa nemari. Saka mari yauya sechinhu chekuti kana chikatadza kufambiswa zvakanaka chinogona kuinterpretwa sekuti kushomeka kwayo zvinoreva kuti ndofunga handina kunyanyokosha kwamuri. Kuwanda kwayo yoita sekuti ndokukosha. Saka interpretation inogona kuitika pamafambiro emari. Ndakanzwa kuti iko hanzi kunyangwa nana baba chaivo hanzi unoadreswa zvichienderana nemari yaunounza pamusha. Zviya zvekunzi hani hazvikotaurirwe vanhu kave munhu wese mumawedzi aya hanzi zvinotoenderana nemota yauri kudhiraivha nemari yauri kuunza. Otherwise kana isinyasoripo hanzi unongonzi munhu waMwari. Handiti muri kuona nayo cheripo. Saka of course vanhu vakushandisa mari to attach value kumunhu. Handiti muri kuona of which zvinenge zvisina kudaro pamugono vachatibatsira kuti tienderere mberi zvakanaka. But patinoda kutanga napo ndepekuti iko pakuunganidza zvinhu tiri kutaura nezvemhuri. Kuunganidza zvinhu zvinokosha sei kushanda muri pamwe chete sababa namai?
as a couple. Kuita business chaiko, kurana company yenyu, kurana shop yenyu, kurana tax shop yenyu, kurana marori yenyu, zvinokosha here kana kuti how practical is it to run a business as a couple? Anditi muri kuona kana kuti as a family. Anditi ndizvo here zvinoreva imimi namai newana wenyu. How practical is that? Totangana napo. All right. Totangana vadengure. Iti ndo vasati vataura. Ndofunga hapana chinoramba. All right. Kana mazvimisira. Kana mazvisunga imi. All right. Zvine ka added advantage. All right. Kuti ndibatane nemhuri mukushanda tiunze upfumi mumusha. All right. 1, 2 is better than 1. Oh, okay. Izvozvo zvakandikoshera. All right. Now uyu wechitu uyo added advantage pakuti ndeumwe wangu wandinoda. All right. Hatisi unequally yoked. All right. Equally yoked. So zvinoto magakawa netumwe twatinowana mumabusiness boardrooms tunodamburwa nekuti uyu ndinomuziva zviri nani kubva kure naye. So ndofunga pastor zvakanaka ngatiedze chose kuti mhuri dzibatirane pamwe chete kuita kabindu kawo. Ndofunga maindia ari kutitaridza kuti zvinoita. Mr. Patel nemhuri yavo anoita zvemabhatani. Mai vari kuita zvemabhatani, mwana anojoina kuita zvemabhatani, nasekuru anoita zvemabhatani, asi wachitounganidza upfumi hwavo uchitoonekwa kunzi uchitoendeka. So I think tinokurudzira kwazvo baba namai kana muchigona batiranai pamwe chete kuita zvemadomasi enyu. Uyo achimanya kumbare kundohodha, uyo ari pamusika, manheru mosangana moona kuti muri kuenda kupi. All right. Thank you. So zviri kunziko zviri practical kuri kuti iko mangozvisungira kuti iko zviitike. Asi bva imbotibatsira imini ndingirikiri wamaputi. Kana muchiti zviri practical muri kuti kudii mimi shuwa pane accounting firm inini hangu ndakazo hondo ndo yakangondikanganisa. Handiti muri kuona kuti iko chikoro ndizoita zvechikoro. Handiti muri kuona ndaida kudzidza fana but hondo zvayakaita kumusha kwedu kuzviyambi handina kuzoita sei. But mai vakanga vakakura vari nechemhiri uko kwakusina hondo vakatoenda kuchikoro ende ndo vane degree racho. Accounting firm iyo dzii ndinosvikoiteiko paaccounting firm? Hamusi muri kuti munoziva padare rasinyoroka toda kutaura zvinhu zviri practical. Handiti ndizvo because munonditukisa nevanhu vachiti aya vanhu vakuda kutanga kutaura zvinhu zvekungotaura. Handiti ndizvo here? Zviri practical sei? Tibatsirei. Ndinoda kuwedzera kupataura mukoma Dengure apa pakuva practical nepakuzvisungira kuti munoda kuzviita. Kuzvisungira kuda kuzviita hazvikureva kuti mese chivhai manoenda munosangana pachinhu chimwe chete ichocho. Asi zvinoreva kuti dzimwe nguva business rakakura zvinogona kuitwa mubusiness zvakawandisa. Saka pfungwa iripo yapfungwa yekuchipanana kuti kuda umwe anogona kubata nediviri kana kuti nediviri. Mukatarisa zvaita nyika yedu izvezvi so wacho vane mapepa vari kutadza musachingwa patebho. Asi vanogona kumanya ndovimba kuti munhu wose anogona kubata basa remaoko. Akangodzidza bedzi kana kuti akangowana chaanogona kuti afambise anokwanisa kuti aunze mari patebho. Saka pfungwa yatiri kuti practical kuzvisungira kuti imimi semhuri mochibetserana kutsvaga kuti ningi ndepapi paanogona paanogona stereki tomubetsera nedirection iroro. Kana tikaona kuti accounting firm yedu iri kungoda zvevanhu veaccounts chete which is ndo zvazviri tinogona kutsvaga rimwe bazi risiri reaccounting kana iri landscaping. Togona kuziva kuti hakuda mune ziso rekuona kuti zvinhu zvakanaka zvakadii mofamba nelandscaping. Taakutaura nemaclients edu vatinoshanda naye vatinoitira maaccounts vaya toshanda navo kuti no tina vamwe vanoita landscaping tichirifair
accounting firm iyi yatobetsera landscaping firm. Ndofunga ndo practical. Okay. Nemamwe mazwi munenge muri kuti iko kana mazvida henyu hazvikoni. Handiti ndizvo here kuti munhu atonzi vari kuunganidza pfuma but vari kuzviita nemudzimai wani wavo nevana vani nevana vavo. Ini ndakaona sekuti iko mamwe marudzi aya handizvo here zvavari kuita imimi shuwa. Ndakaona kuti pafamu munogona kuti ndakaona mafamu inini ekuti iko vanoita zvemukaka. Baba ndo vane mombe dzacho dzinoburitsa mukaka. Asi muona kuti mwana ndiye ane kambani inogadzira packaging yemukaka unoitwa nababa. Handiti ndizvo here marketing, logistics, transportation and all that. Pano umwe mwana atori nemarori ake itori kambani. Saka ava chavo kuve nemombe. Handiti uyu mwana uyu musikana ane kambani inogadzira zvigubhu zvekupakeja mukaka uyu. Vachitopanana mari ipapo. Handiti muri kuona. Then uyu ane marori hakuna achaita zvekufambisa mukaka. Handiti muri kuona wakapakejwa zvakuitwawo neuyu atova makambani matatu but muri imwe chete. But isusu chinotinetsa chii paukama pautema chii chinotinetsa? Imbotibatsirai girikiri gono pamwe zvingaite nani. Yes. Ndichitangira pakuti ina handikaibati ndichiti it's possible. Ndoda kutanga nemisodzi yekutoti it's unfortunate we are not doing that. Ini nditori pakuchema ndotodawo kutonyaradzwa. Ndatouyawo kutoti pamwe ndingandipukutawo misodzi. It's regrettable kuti handizvo zvatiri kutorarama. Tiri kutodiscussa possibility yazvo nekudii nekudii. Saka muchaona kuti mimi nyaya yemutambidzanwa iyi inyaya inokosha zvikuru. Dambudziko riri kuitika kwatiri isusu sevanhu vatema zvikuru sei muno muAfrica ndeyekuti each generation is starting afresh. Every generation iri kutanga iri kutotangisa. Panoita generation yababa vangu vanomanya wodini wotenga stand pova kwa foundation havachakwanise kupedzisa. Inini ndinoti ndezvamudhara izvo. Indichashingairawo kunotenga stand yangu ndovakawo kusvika pawindow level. Handichakwanisi. Mwana wangu inini haasi tombori interested nethese 2 stands. Ari kunotsvagawo yake. Saka tinoita komboni yemastand asina kupera. This is practically what we do. Muri kupabata. Saka kune mamwe marudzi generation imwe neimwe inouya inomira pamafudzi evakatanga vachiona kure kudarika vakavatangira. Muri kupabata. Saka pane kutambidzana nekupfuudzira mberi nenzira yakarongeka yakadaro. Kana tichitarisa kuti chii chinotinetsa isusu mubvunzo wamabvunza sinyoro paukama chii chinotinetsa. Regai ndipindure nenzira mbiri. Chekutanga regai nditi ndinotenda kuti izvi kaizvi zvatiri kutaura izvi handi zvinhu zvitsva zvaitovepo ndo mararamiro ataitoita kare pasi pasati parohwa nenyundo. Zvaitozikanwa kuti mudunhu rino iri kana muchida vanopingudza mombe munoenda kwavasinyoro. And handisi nyoro yega nevana vavo vanoti akabata nyanga yemombe kudarika mombe inopfawo. Zvaizikanwa kuti kana muchida majoki akasimba asingatsemuke nezvikei zvinowanika kwaningi. Zvaitozikanwa kana muchida kunopfurwa mapadza emhando yepamusoro kana kunogadzirwa ngoma kwaitozikanwa kuti ngoma dzinobva kwaningi. Maindastiri aya ende zvanga siri zvemunhu wani. Zvaitozikanwa kuti zisekuru redu ndo raiveza ngoma vachiri kujiho vasati vazouya kuno. Saka zvinopefektwa zvinotakazoti taravira tsvigiri zvese pasi tsvembezo dziya idzi
muri kuona raakubara ramhanya nanga kwake ananga kwake. Saka tabva chirungu indinoti chirungu chakauya nechirungurira. Asi mukatarisai kuvarungu vacho tsika iyoyo ichiripo inoenderera ende vane marecords chero saka famba zviri mumhuri imwe chete but that culture is recorded nemastandards nemaprocedures kuti anofamba sei. Muri kupaona saka zvinopfuurira mberi. Rega ndingopedzise nekuti mabvunza mubvunzo uri very direct. Chinotinetsa chii paukama? Hongu izvi zvakaitika asi chimwewo chinosiyana pakati pedu tomboti nevarungu ndeyekuti tine macultures akasiyana ekuti isusu tine inonzi high context culture ivo vane inonzi low context culture. Low context culture zvainoita ndezvekuti ine emphasis yakasimba paprofit. Zvakadaro zvokuti kana ndikaona kuti mai havasisiri very profitable ndinovaisa kumba inochengetwa vanhu vakwegura. Kuti profitability, productivity neprofitability zvisakanganiswa. Isusu manje kuti udaro hazvibudi kuti kutadza kuchengeta mai vako chaiwo zvamboita saka zvine high context itori nyaya yakatokura pachezvayo. Tine aculture iri different. Tinofanira kuti tiinzwisise kuti chisave chipingaidzo asi chive chinhu chinototibatsira kuenderera mberi. Hanziko ukanzwa munhu mutema achiti iko ndabudirira dengure ari kutaura kuti iko ndaane bhasikoro risina munin'ina wangu. Aiwa, kana munhu mutema achiti ndabudirira haasi kuzvienzanisa nevanhu vese naobhama kana kuti naniwe kure. Handiti muri kuona anenge achizvienzanisa nemwana wamai vake. Handiti muri kuona saka zvinopinda kunyange nemumba kuti iko munhu kana akauya nemari inenge yakati chimurwi akutozvishandisa kutsvinyira mukadzi kutoti iko saka munotaure chinyiko panapa. Mukadziwo akauya nayo mari ikati idi zenze rababa rinoswera richitanhaurwa. Handiti muri kuona saka it's very unfortunate. Saka tiri kuti how practical is it kushanda as a family? Tiri kuona kuti it's very practical kana mazvimisira ende kuita zvinhu semhuri igove trade yemhuri muchiipefekta muchienderera mberi muchidaro. Izvozvo ndo zviri kupfumisa vamwe. Isusu tiri kusarira mumasure. So it's very practical. Bonditaurire maadvantages ekushandawo 7 kushanda munhu mudzimai wako nevana vako. Maybe maadvantages. More advantages. Yes. Maybe sandaenda kuma-advantages. Ndadangotaura kanyaya kekuti mai vangu vakataura mai vangu vane vana vasikana vashanu. Saka vangu vachitori nebasa rekudzidzisa vanhu kuti shandai muzvimiririre mega. Saka hanzi mumwe nemumwe anozvarwa akafunda kudai. Ndokutaura kwavo. Zvikanzi chakafunda munhu it's a blessing. Chikomborere chako chawakapiwa nani naMwari. Kureva kuti hakuna munhu ari useless pano panyika. Saka kana waroorwa maybe ndingangotaura kudirira madzimai, kana waroorwa ukainvaitwa nababa kuti muye muzobatsira kubhizinesi, musati iwe izvi ndezvenyu imimi vanani vana museyamwa isu tozvikwanisa here isu rega hedu tite zvevana. Shandikai nemi ndizvoka, shandikai nemi, be available, don't let anyone steal your thunder. Iyi ndo thunder yako yawakadini yawakazharwa wakadini wakabata. Bhaibheri muna muparidzi robva rati money answereth all things. Noza mashoko iwawo anotiremei kana tichafunga samakristu kuti money answereth all things. It all comes together. It all comes together with money. Saka apa kana mukanzi wetizoita something handitika chero mukasvika mukanzwika voice renyu kuti vambouya ndizvoka, it gives you a sense of ownership. But even better chaga paunogona kuva of value mubusiness rababa. Usatombosvika panguva yekuti
hauzivi, handisvikeko, hameno ndezvavo, kana kuti chinyongomirira kuti mari ndo inotichengeta panopamba. Zvambotaura naElder Dengure, shuwa munhu anofa, iwo shayapo kumira. Ndobva ndawedzera ndichiti zvakanaka kuti mutaurirane semhuri kuti iwe chii chaunombofarira. Zvambotaura zvazvo kunzi you don't have to be educated to be able to do something. You don't. Iwe unofarirawo chinyi, vanhu vodini, vanhu voita vachisapotana, vanhu vachita vachitaurirana, vanhu vachita vachisapotana. Ndinonaso kuti izvozvo zvingatiendesa kumberi. Mabvunza maadvantages ekushanda mese. Kushanda mese kwakanaka pakuti inini ndine an interest in a family business. Because kana iri business re family, whatever I'm putting in is part of the foundation. Hanzi nevamwe the greatest fertilizer in a field, in a cornfield, is the footprint of the farmer. I think it's my brother who once said that actually. Someone ondoterera mchitaura. Hanzi kutovapo kwako kutori nechimwe chikomborero chauri kutoisa, and you are putting your presence in that place. Ndichitori ipapo ndobva ndataura kuti musati maimimi ini ndoshanda kwakati kubenki, imimi ita henyu business. Maybe again kobata ipapapa ndobva ndakusiyira signor. Zvakakosha kuti vanhu mufarire to be more employers than employees. Nemhaka yei nekuti when you are employed by someone, that person is determining your value. Ari kukudza iwewe what you are worth, but that's according to them. But kana uri mubusiness, handiti whatever profits are coming in, maprofits ari kutouya kuzoshewa nemhuri, iwe nababa muri pamwe chete, kuti iwe namai muri pamwe chete. Saka don't put your labor and your life into building other families' dreams. Iwewe usiri kuvaka a dream yechinyi kana kuti vision yemhuri yenyu imimi, and determining your own value. Ukarega mwe munhu achikudza kuti wewe you are worth 500 pounds, handiti kawotoshanda mwedzi wese shuwa wakamirira 500 kutoti ndiri pano, makambotaura mufundisi mukati life is measured in time. Toti the currency of life is time. Saka when you give a company your time, you are giving that company your life. And kazhinji tunoona vanhu vachinetseka chaiko chaiko. Apa ndakutaura advantage yamamuchibvunza. Vanhu vanonetseka kuenda camp meeting chaiko, nekuti ari kuda off, ari kuda leave kubva kuna boss. Mhuri yakutoita munamato wokunamatira boss kuti ape vanhu nguva yeleave vaende kucamp meeting. Mufundisi hazvishandi. Muchaona kuti nguva yecamp meeting munongoti iwo zviya nguva yecamp meeting, we are closed for this week. Handiti kana kuti ndashedza kuti ndindoparidza uko, I am not there, kupanutsa kuti ndendisipo, hauna munhu haunoti ndokumbirawo leave, ndokumbirawo ma-off days. So zvinotobatsira pakuparidza chaiko nepaministry, nepakuita involved in church programs, for the reason yekuti your time is yours. That means your life is yours. Ndiri kuona maoko enyu patekenyedzwa nasisinyara apa pane nyaya, handiti ndizvo here? Ende mumwe mutauri akamboti iko vanhu vazhinji vanomerera kushandira mumwe kana kuti kuzvipa kunzi iko ari kushandira pakati, vasingatangi zvavo. Hanzi vanhu ivavo vanoda freedom, hanzi vanofarira ningirikiri security. Hanzi chaunenge vachitaura ndechekuti unoda kubuda basa, it's not security yacho, vana you are not secure kana wabuda chii. Hanzi but those who choose to go into entrepreneurship, they are choosing freedom. Ava vari kuchuza security ava, hanzi ukanyanyoda security stereke uchadzimara watowo mujeri mune maximum security. Handiti muri kuona? Yes. Ndofunga patiri kuona upfumi hwemhuri hunoti doko sei zvishoma kana uchibva kubasa.
Yes. hautauriki zvakasimba Alright. kana baba namai vari kusevenza somewhere. Right. Kuridziro yedu Hauna ndeyekuti mutsindo. kukurudzira kwedu kwazvo kusevenza kwakanaka kwenguva yacho, asi muri garai pasika muone kuti matangawo bindu renyu. Be it small but matanga. Zvinodikanwa zvacho hazvimbodiba. Leni ramuri kumhanya naro iroro iro munogona kungotanga kuti upfumi hwenyu hudini kukumuke. Wataura maadvantages kuti dzimwe nguva mari kana iripo munodyawo zvamunoda, kana musina mari munodya zviripo. So ndimo maadvantage ekuti upfumi hukadini hukatangawo kabindu kenyu. So tinokurudzira muono waMwari mubhizinesi ndeyekuti vanhu vose maresources akawanda ekuti ini ndiite kabindu kangu tichijegerana tichipanana mabasa asi tose tichiwana zviri nani. So dai tikaenda nemuono iwowo mhuri dzedu tinogona kusiyawo upfumi huripo. Zvino wari yedu ndeyekuti muri kuti wajoine kupi mhuri yangu ndisina kabindu. Wangauye here kwaEdgars kwandiri, wangauye here kwangu uko, hakusi kwangu. So tiri kukurudzira mhuri dzinoda kuti mari dzibude zvakanaka mumba. Tsvagai ungano kwamunoiwana yekubata-bata kumuunganidzira modira zvinofamba zvakanaka. Thank you very much. Can there be any disadvantages? Zvinganziko chimhinga mupinyi chinoda kuchenjererwa kana muri kushanda muri chii muri semhuri. Zvimhinga mupinyi zvipi zvamungati kana mada yenyu kushanda izvi apa pangwarireya? Handiti ndizvo here? Alright, totanga nawo Maputi. Maybe you had something before this issue. Advantage yangu rega ndichingoirova iri disadvantage futi. Alright. Ukasaronga zvikutarwa navadengure in time unogona kugara watozvipa chituko chemaAmalekites. Mwari akati zvoni I'll wipe them off the surface of the earth, so that vasamborangarirwa kuti dai vanga varipo here. Saka dzimwe nguva tikurarama mhuri dzedu tine chituko ichocho chekuti tichararama, but 10 years after taenda or 20 or not even maybe even 2 years hapana chicharatidza kuti dengura aiva pano, handiti? Asi mukatarisa izvezvi zvitendera harara ine unonzwa kuti kune Stoddard Hall. Stoddard Hall chatinambomuona, hatitombomuzivi, but kana vake wariko wakatevera vanotoziva kuti kuZimbabwe ukasvika paUZ izvezvi unotosvika unoona kuti Queen Elizabeth wakavhura apa vakada kune heritage iripo. Saka tiri kuti ukagona kupindawo nemhuri yako unogadzira chinonzi continuity chekuti kuchaita mumwe muzukuru achati ashanda apinda pane trucking business yawo ozoti ano mari yawanda tanzi timbovaka kana hall kuchechi yakati obva ati inonzi dengure hall, handitika? Uyu maybe ari kunzi dengure the third or the fourth, oti inonzi dengure the first hall. Vachatevera kumashure vaane chekuti pavanozvarwa vanoinitiatwa mumhuri kunzi no kwaiva nechisekuru chedu chainzi Ningi chakatanga zvakati chikazodai chikadai chisekuru chedu chainamata. Saka even it goes to become even a salvific issue to say kuti wana watori nehistory yekutora kuti kana sekuru waizviita vachinamata wakazembera pana Mwari, why not me? Saka the disadvantage yakuya panguva yekuti waakuita semunhu anorarama but asina influence that goes beyond the grave. Toda kutenda chose. Thank you. Yes. Papo mufundisi ndafarira zvataurwa naElder Maputi. Ndiri kufarira Mozaya vhesi ya John 10 verse 10 hanzi the thief comes for nothing but for to steal, to kill and to destroy, but I have come that they might have life and have it more abundantly, in abundance. Ndaifunza kuti uye unombonzi abundant life chiko vecho chichi kukuti wanyanya kurarama upenyu hwakawanda sei uri mupenyu unotaiwa abundance of life goes beyond your time, beyond your grave. Kuti you continue to inspire people even after watofa iwewe for generations to come. Saka ndafarira kuti leave a heritage. Moza ndakaona zvimwe zvokuti
a family ikaita business together dzungu zhinji rinoenda nekuti if you have a stake in a business you know what that stake is worth. Toona kuti nyaya yekuda kuti nindakunonga hangu zvinhu zvangu ndinde unoenda uchisira ani zvinhu izvi. Saka ndakatoti vazhinji chero une chekugarira uchaona kuti kana une chekugarira muchatanga kuona kuti but tofambisa sei mhuri yedu tisakurumidza zvazvo kurumbidza kuti ndakuda kuramwa ndakuda kudai because waita zvazvo zvekutsika pasi. Let me give you maybe a constitutional law example yekuti mukaona kazhinji maminista vanodomewa napresident vamwe vacho vana maconstituents mamp vamwe havasi muchaona kuti ishungu yaminista apiwa ministry asina constituents kundotsvaga constituents kuti adzike chinyi naye midzi haadi kungoita iyo kungoti kuti so that kana minister wako ukapera unodzokera kuconstituents you are still sitting in parliament. Saka muchaona kuti is the same thing with marriages. Marriage inogona kuita shuwa mugosvika pakuti zvinhu zvanetsa but muchaona kuti vanhu ava vasiyani because vakadzika midzi somewhere in business where they will not move. They would rather work on their marriage than lose their investment. Thank you so much. Saka midzi haidi kungonzi tiri murudo chete. Midzi inoda kunge yakamonerero mune zvimwe zvinhu zvakakoshawo zveupenyu. Handiti ndizvo here? Izvi zvakakosha izvozvo izvo. Imbotibatsirai Gono kuti iko kakungoshandawo neumwe wako. Kane pakanonotova here tombotora kuvanhurume kana vachiita zvinhu zvavanofarira vaine mumwe wavo because ndakaona kuti varume kana achifarira zvekuraura kana achifarira izvozvo zvemabhizinesi zvekuenda achinovhura kwakati vanowanzoti kwati nemunhu ari pedyo wauri kuita naye. Imbotibatsira ipapapo kuti iko zvakamira sei. Yes, tinotenda zvikuru. Muchanditendera kuti ndisandabata ipapapo kungoti titi I think kumaadvantage kuya kune akatowanda atisina kana kutombobata akadaro ekuti kupfuurira mberi kwezvinenge zvatangwa zvinokwanisa kutokura nekupefectwa nekudivesifyiwa zvichito nekuda vanonyatsotarisa biology vachidzika vanotaura nenyaya inonzi mamemory cells yekutoti pane zvimwe zvinhu zvinoitwa nevabereki zvinokwanisa kuitwa pass on as capabilities also to the subsequent generations zokuti vakazoongorora vachivheneka vakazoona kuti pane something chinonzi memory cell chekuita kuti munhu anenge aine kamunga enhanced ability kanopfuura vamwe vari kuintroducwa but iye kuti anyatsoti zviri kubva kupi haakwanisi asi zvitoripo kuti ndakazodzidza here kuyunivhesiti anotadza kuti anozvibata papi chaipo you get that. Saka zvakakosha izvozvo kuti tikwanise mukatarisa ndofunga kuti nyaya yekushandira pamwe yaitigona kutibatsira kureduce even unemployment. Yakadare kuti tiri kuconcentrate pakuti vana ngavaende kuchikoro zvikoro zvakanaka asi mudzimba zhinji kutaura kuno kusinyoro takangotarisana nawo magraduate edu vana kuti vodii manje nekuti isusu hatina chatakagadzira chinokwanisa kuita tap into murikuona and education yacho iri kuburitsa asina skill. Family are so prepared. Saka tinobva tastranded. Tangotarisana. Mwana achishandisa physics kumona mudzango wembanje. Saka muchaona kuti vaJudha vaiva netsika yekuti if you don't teach your child a skill you have taught them to be a thief. Saka mwana zvekuenda kuchikoro zvanga zviripo asi in addition to that vaitofanira kuva a practical skill. Totora semuenzanise Pauro was highly educated zvekuti today ndiwo anonzi maPhD holders or whatever he was highly educated asi basa raisastena ministry yake ranga siri re-education yake ranga riri kukaka tendi rekugadzira tendi the skill yaakadzidziswa navabereki vake. Saka muri kuona kuti pane that intentionality mukati memhuri. Pauro iye ndiye anozonyora kuti vasingadi kushanda ngavarege kuburirwa sadza
Alright. Nekuti saka muri kuona kuti zviri kubva kubackground yake muri kupaona saka nyaya yekushanda tese ndosaka ndati ini nditori nemisodzi nenyaya kuchema chete ndiri kutochema nenyaya iyi muri kuona and nekuda kwekuti collision yakaitika yema-civilizations western and our African civilizations yakatikuvadza zviri deeper than dzimwe nguva isu tofunga kuti tikatenga ice cream ndabudirira unotofunga kuti I'm there now munhu akamira muna First Street achiona mabuildings akareba anotofila sekunge I also own muri kuona saka isu tiri kuti zvataurwa navadengure zvanzi chimunda chenyu ichocho ngachitange shona inotaura kuti chakashata chiri chako chiri nani ndechako chakanaka chisiri chako imombe yemavhu haikamwi haikamwi zvino isu tinozorwa matunduru nemombe dzekuronzera gama wakaringanzira muri kupaona saka tiri kuti isusu nyaya iyi sinyoro haisi yekutamba nayo bai iyi nyaya iyi yaigona kutibatsira pane zvinhu zvakawandisa zvakawandisa anyways regai tingopedzisa nemubvunzo wenyu ipapapo ndo patinoona kuti Adhamu achisikwa Adhamu akasikwa achinanga straight mubasa muri kupaona zvosiyanakutobva pakusikwa achimukira mubasa kamba dzanga dzakatomirira mazita adzo dzakaita muraini makangaru akamirira mazita patori nebasa muri kupaona asi Eva akasikwa straight into a relationship murikuona here saka muchaona kuti nanhasi vanakomana vaAdhamu nyaya yebasa vanobatikana nayo zvikuru kunzi dhifi rerori harisi kuita mushe zvinogona kuvabata chaizvo hope dzinotogona kutadza kuuya hadziuye vadenguri muripaona saka kuti ndainzwa ichipaka saundi yacho haisiriyo yes kana kunzwa kunzi pane rori radonha pamaeka kumawere kweku saka vakava nemumwe panguva iyoyo mwoyo wemunhurumeka unenge wakaita kudzama nekuti ordinarily baba wese anoda kuprovida for mhuri yake and so on and so on saka kana tikakwanisa kushanda pamwe chete mai varipo tichibetserana tinenge tiri kushanda tiri the very deep emotional level actually for men saka we are connecting tinokonekta kuti koche zvakasimba zvakadaro zvokuti itroko chimusoro ichitima une matroko awo saka tinokwanisa kusvika kure semhuri tichiwedzera ipapo ori mufundisi ini ndafarira nyaya ndasingazivi kuti ndo maitiro evarume ndatodzidza zvino ndaakufunga the other page manje other side of the page kuti saka inini kana ndisikwa kwete toda kundodefenda territory kuna vamwe vakadzi vanoenda mumabhizinesi kundodefenda territory kuti masekretary uchipaziswa vanhu pano ndini ndiripo aiwa hatidi izvozvo asi kana zviri kutaura namufundisi zviri zvoshua zviri kutoitika zvinotoreva kuti ini kana ndisipo ndisiri involved in my husband's business iye achawana waanoshanda naye because munhu anoda kushanda nemunhu ndizvo anoda kubatsirwa anotoda kubatsirwa kubhizinesi achatanga kuita that deep connection yataurwayo kune mumwe munhu kuda ndiye marketing manager kuda ndiye sales kuda ndiye PA kana kuti chinyi izvozvo zvichatoita kuti murume wangu apinde pamatambudziko kana padambudziko kana patemptation isina kururama izvozvo zvatondivhundutsa izvozvo aiwa zvinofanira kutokuvhundutsa sister because ipo paya panonetseka paya pane vamwe madzimai ari gifted pakuti iko ava vanhu ndo vatori wrong imi muri right gono vachipuwa zenze rekuti iko madhiri ese vanonegotiata vagodzoka vachipembererwa futi zvino iwewo maini yawoye wakavamirira hapana chaunotomboziva nezvavari kuita unototaura kuti iko hapana hauna comment chimwe chinenge chinonetsa kamufundisi inyaya yekuti mafigures emari mupfungwa dzedu
anonetsa kupfuura maziro matatu. Alright. Kuti munhu afunge kuti 100,000 atovhiringika musoro kuti Alright. ingatobatwa here mumhuri imwe chete onzi hanzi 1 million data millionaire. Zvinhu zvatinoona paTV zvatinonzwa kuti kuna nanhingi mamillionaire. Saka kungoshaya kuva nethat capacity yekuita beyond certain figures. Muchaona kuti izvozvo ndo zvinenge zvichidzorera chinyi mumwe wako ari kuda kuita business achienda mberi pasi. Kuti isusu pano chii chatiri kushaya pano. Handiti matemba tongodya. Exactly zvinhu zvedu zvakatifambira pano. Ende vanotaura vanoti you can never be a millionaire on a salary. Hanzi mukaona mamwe marudzi imi mukaona mamwe marudzi ayaya vanenge vachinzi mamillionaire mabillionaire vemuafrica tiri vashoma ende akatoita anopiwa 2 yarodzi. Zvinozvinzwa zvazvo kuti kuna nhingi anobva kumuzarabani kutonzi ndo vanenge vasvika pakuita mamillionaire. Isusu hedu tiri vana puna kumasvingo toti vana tabve mvuma neshoka tohwe zhara kureva kuti hatina hedu isu tati tingori hedu gere. Asi it's possible to actually dream of making much money. Nekuti ndoramba ndichidzokera panyaya yefunding ministry. Kana ukaita mari ine mumvuri iyaiya munoona ndo vanhu vanotanga kungoya kwauri tokumbirawo tina pastor nhingi vatashedza kubva kuamerica munokwanisa were kutibatsira kubhuka kuna naHICC. Iwo hakuna anokuvinga ndimi vana chimunhu chivhudzi ndizvoka. Ngatisatya mafiga emari vhurai pfungwa ndizvoka. Ende ndoenda kuna namai kuti kana mashedzwa tati money answereth all things. Mukashedzwa kuti muzoita part of this wealth creation muri kutonziwo add a voice. We are giving you value. Saka gamuchirai. Thank you so much. Nyara ataura mashoko akasimba. Ndoda kutsigira nyaso ipepetai pepetai nyaya kuti chatiuraya kuti dzimwe nenguva hatina kwekuisa vana vedu. Harisi basa rehurumende kuti riakomodhete vana kuti vawane mabasa. Zvikabuda zvatiri kuda izvi sinyoro, mwana wangu anouya kukamba kwangu okontinya dynasty yaFord. Ford akafa kare kare toramba tichitaura nezvake nekuti zvakasukumidzwa nevazukuru zvichidini zvichienda kumberi. Wana Joseph waiwa makapenda basa remaoko raakatodzidzisawo natenzi wedu Jesu. Asi achiita zvekuparidza Jesu asi aiziva kuti kana zviri zvekugadzira zveukapendri nekuveza waizvigona. So ndiri kufunga kuti upfumi hwedu hunosimukira zviri nani. Imwe advantage yandiri kudira kwazvo ndeyekuti ini ndakuda kuzochembera brain dzangu dzawe kuritada naturally. Mwana wangu mukomana ari pa 30 years ane simba rakawanda anotora chitanda oenda nacho kupi mberi. Zvitorwa kuti upfumi hwemusha hunoramba uri chii huripo. So ndiri kukurudzira kuti deno tabatana semhuri tatsvaga kandima. Nauda kudzoka disadvantage yandinoona order yekumba yekuti baba musoro wemusha ngairambe iri kukambaniwo. Mamwe madecisions mai mauya kukambani bvunzaiwo MD. Hatingaiti maMD maviri pakambani. Baba ndiwo MD, mai kana muri FD. Authorization yekushandisa dollar ngaibvoka kumukuru wekamba. Kakujairirana ndokauraya makambani emhuri. Mai vari kutora $20 kuti ine basa here. Baba obvunza kuti but hatina kuauthorize kaizvi kuti toda kutenga stationery ye$20. Zvonzi ngai munoshandisa $100 one. Zvinouraya ukama. Order yekurana macompanies ngairambe iri mumafamily business. Who is who in the family business? There is the MD, there is the sales manager, there is the FD. Authorization process ngaidini ngaiteedzerwa business. Izvo zvikatedzerwa honestly mai vanongomira kuti mukuru asati authorize dollar rekutenga tea bag. Mukuru authorize mukuru haitiwo madecisions FD vasingadini vasingazivi. Koche iyoyo inobuda zvakanaka.
bhizinesi remhuri rinoramba richidini richienda mberi. Saka nemamazwi musaunze makushe asinei nebhizinesi nemitemo yebhizinesi pabhizinesi ari makushe amangouya nawo muchibva nawo kumba kwenyu asinei nemitemo yekuti bhizinesi riita sei risimukire. Saka kana mauya semhuri bvisai mabhachi ekumba mopinda mumabhachi ekuti kambani inoranwa sei moenderera mberi mumwe nemumwe achizvityora pamberi pemitemo iyoyo munowana mufaro mukati mekambani yenyu ichibudirira ichienderera mberi zvakanaka. Ndakanchida kutiko tibatsirane on some of the practical issues and things that we need to follow. Kana pakuunganidza fuma yaungana handiti kana kuti iri kuungana, what are some of the things zvinotibetsera kuti ichengetedzeke zvienderere mberi zvakanaka. Ndanchida kungotaura maybe in terms of fairness, fairness pa access to these worlds. Handiti ndizvo here mungave here nechekutaura pamusoro pekuti iko yaungana inoshandiswa sei, zvakamira sei. Pada ndiye mhuri yekutoti iko iyi ndiye kambani asi yemhuri ndeiyi in terms of maybe salaries. Handi ndizvo here yauya yaungana fairness pakushandiswa kwayo. Handizvo here zvimwe zvinotinetsera. ndokotumbura handisi kui aiwa nhasi muri kutumbura pane firimu rakamboitwa makore akapera rikaonekwa munyika dzakawanda rainzi The Gods Must Be Crazy. Vanhu vaya vanga vagere zvakanaka muri kupabata kusvika bhodhoro rasvika ndo pakatangira hoho yes hazvina kuzombonaka hazvina kada kuzomboita rugare muri kupabata. Saka isu taura nyaya yekuunganidza zvino kana bhodhoro rapo ndo raakuzotorwa richikomeswa misoro yevamwe muri kupaona. Saka nyaya inoda kubatwa zvakanaka isi nekuti chibhodhoro ichi kaichi chine nharo hapana rugare mumwe anorara azvimba arwana ichoichi. Alright, what are some of the things ingotumburai chimwe tanhautanhau tave nebindu redu rinokudzokera kuchishona. Ngatidzidzireiwo kuvarungu zvavanoita. Hatingoti aita nzara unokora tichida grosari tonokora. Zvinoreva kuti ngatiitewo masalarisiwo. Mai ngavapiwawo mari yavo, baba opiwawo mari yavo kupera kwegore, zvasara muhomwe togowanawo zvakadini zvakanaka. Regai ndidzoke zvishoma. Mai vakapiwawo mari yavo vane zvavanodawo kukavhawo zvavowo. Vane mhuri yavowo inoda kuonekwavo vanodawo nekuti panonzi kudza baba namai pari kureva munhu wose. Vane hama dzavo dzinoda kuwanavo. Ini baba ndine zvangu zvinoda kudini zvinopawo kafairness kakanaka kedistribution yeupfumi hwaungana. Mumwe neumwe ngaaende pasalary kana kuti paallowance yaanopiwa pamwedzi. Zvinobetsera kuti homwe irambe yakadini iri nani. Kupera kwegore sezvinongoitawo zvimakambani zvehombezvo ndo matinokoperawo toitawo equity distribution kuti aiwa mumwe tiri kuwana pamari kakadini munhu wanawo mari yake shuwa mai wofara kuti idi gore rinotadini shanda wakada kugadzirwawo musoro wawo unoenda kusaidhi uko wakada kutenga dhirezi rinodhura idini mari yaniwo imari yawo. Hanzi ndo zvimwe zvinotova kuti iko zvinhu zvifambe zvakaita sei zvifambe zvakanaka. Saka maybe ndiri kuona kari kutumburwa kamunzwa kenyaya yekurongeka iye yatinoti budgeting. Handiti ndizvo here. Saka mari kana ichiungana kana muchiwana masalaries kana muchizogowana gore rapera muchiita sei hatizivi zvamunoita mumabhizinesi but ndiri kutiko panenge ishu kekuti ko mari ngairongerwe kuti inofanira kushanda kuti kambani irambe yakasisa. Handiti muri kuona ameni wamaputi munoti kudii. Ndachida kuti ndiwedzere pane nyaya yataurwayo ndova ndapinda pabudgeting kuti kune inonzi extended family. Saka pfungwa yavapa
yokuti umwe nomwe ngawana allowance kana kuti ingava salary inopa room iya yekuti dzimwe nguva ana mai kune zvimwe zvinhu zvavasingagoni kukutaurirai direct pamwe pacho vakakudza kuti vari kuipani munogona kuramba asi hanzvadzi yake yakakura naye hanzvadzi yatadza hayo kuronga zvinhu zvayo but mwana wamai vake ari kuona kuti mwana wamai vangu chi ndingamupo this time adangojegewo zvakewo handiti asi iwewe ukazvitarisa nedivi rako unogona kuti tiri kuwesta mari izvozvo zvinoita uyu umwe kuti abva atodzimbiwa mukati memwoyo ndosungikana otsvaga kuti ndingabuditsa papi ndibetsere mwana wamai vangu saka pfungwa iyo kuti munhu anowana allowance pfungwa yekuti munhu anowana salary kana muri mubusiness inobetsera kukavha maburi iwawo hamuzombonzwi nyaya idzo dzichisimuka topinda panyaya yebudgeting yamuri kutaura budgeting yakakosha kuti taita mamiriyoni edu gore rapera taita equity dzedu yakanaka kuti inogona kutibetsera kuti tirongeke pakushandisa mari business raita taita 1 million baba vanzi vatora 400 mai vatora 300 vana 100 panogona kutozomuka problem yekuti mashandisigo ema100 aya anogona kutogumbura although mari yavapo yauya otoona mwana unokoka hama dzose mari usiku wachingomwa doro wachingodii handiti pabva parasika saka pabudgeting mari inoda kurongegwa isati yavapo number 1 number 2 poita yatinoti consultative budgeting inomboitwa vaya nevatungamiri venyika kuti vanofamba vombovhunza kuti munofunga kuti mari toisa papi iyoyo inobetsera kurodza pfungwa mukati memhuri manje kuti no kambani yedu iri kufamba tawana mari yatawana asi unokwanisa iwe kuti utore mari iyi unoinvesta pane imwe nzvimbo zvese zvichangodzoka mumhuri zvichibetsera saka pfungwa yemukurema yebudgeting yakakosha kuti tawana mari bhodhoro riya rauya rigorega kuzova problem imwe chinhu chandiri kuda kuti iko nditaure panyaya yekuunganidza pfuma nekubhajeta nekuzoshandisa pfuma ndeye kuti iko ndakataurirwa neumwe munhu vanoita zvetimba vane miti yavo yakawanda achiti iko iri ibhizinesi remhuri raane makore chimwe chinhu chaakanditaurira ndechekuti mari yatiri kudya iye zvinezvi handiye miti yatiri kucheka iyi tiri kudya mari yasekuru vasekuru vangu handiti muri kuona nayacho iripo ndo yatiri kutodya izvozvi izvi imiti yatiri kutokohwa iye zvinezvi hainei nemari yatiri kudya iye zvinezvi handiti muri kuona which means vanhu ava vane besides kutambirisana kuita sei nekutenga icho nechochocho pane kakuunganidza kemari inoramba ichingoshinyira yamunongosiyiwo yakadaro handiti muri kuona but ine mitemo inoita sei inoifukidzira kukuvatema tinenge tinoti kana yauya ngaipere inonzi ngaipere syndrome munoziva kuti pane yandaitaurirwa nagono kuti kune mamwe mabasa kune dzimwe nyika dzakatipoteredza idzi vanototaura kuti vatambira nhasi mangwana mishini tine takatodzima havadzoke anozodzoka yapera abhuroka ndopaanozoona kuti basa rakaita sei basa rakakosha handiti saka ndiri kufunga kuti iko imbotibatsirai nyari ipapapo kuti pakuunganidza kuya kwekuti iko marika inokomba irimo handiti muri kuona zvichinzi miti yamuri kuona yatiri kukohwa iyi yatiri kukohwa iye zvinezvi hatisi isu takaisima yakasimwa nevamwe vakare isu tiri kukohwa iyi yamachiwa yaane makore anotarisirwa but yatiri kudyara iyi hatinombofawo takaikohwa handiti muri kuona ndevazukuru vevazukuru kakuunganidza ikakako kusvikira mari yakomba makuti iko nyange mukaidya sei haipere kariko here kuvanhu vatema naizisinya aka ndiri kuona hangu ndingaitira tsere hama dzangu zvinenge zvaakutanga kuvapo saka kuda tingataura chitoda kuzvikurudzira vaakutanga gwara iroro rambai muri ipapo pane chinhu chinonzi investment
investment zviri kureva kuti mari iri kuiswa padivi possibly mari isingagoni kudzumbunurwa nekukurumidza zviya zvokuti kana tawana mari yakati pambotaura kunzi 1 million instead of muti uyu posara pasisina munodeclare profit yenyu yakaringana imwe mari yese imona kuti toita macapital investments api sekuti togona kutenga dzimba kana kuita an investment in macompanies amunoona kuti ane mashares anenge ari stable kana kuti mazuva ano sezvatinongoita isusu investment zhinji inoitwa navanhu akawana imwe mari yeimwe currency kuda ma-RTGS anobva akurumidza kuisa machinyi mune currency inenge iri more stable moichengeta iri imomo ndizvoka saka izvi zvinhu zvinobatsira mufamily kuti kana muchibata pamwe chete you see kuti your investments imwe nguva mari dzechikoro hadzichatobhadharwa nebasa nemiti yamunotaura yaakubhadharwa nemarende ari kubhadharwa nematenants kudzimba dzamadini dzamatenga as a family mona kuti zvatoita nani zvinhu zvedu zviri kutotifambira tiri ipapo futizve mabvunza mukati todini kuti zvinhu zvinatsokuendeka ndonatso kuti discipline chayo yakakosha togona kutaura bhajeti nhasika bhajeti rikasati rigoramba rinonge riripo mari isati yavapo kana mari yauya dzungu dzungu riya wakubata nekamwe kashavi kekuti kana kuchada kuziva kana kuda kunzwisisa zvaunoudzwa kuti kwezvatatine bhajeti 1 handitika saka discipline yakakosha kuti kana maita bhajeti racho namari yauya itai zvinoita ndizvoka mofolowa zvinotaura nebhajeti chekutanga return your tithe and offering handiti muchaona kuti izvozvo zvinodzikamisa nekuti 10% ikaenda iyoyo ukaona isisina 10% unoona kuti haina kuwanda mawandiro awanga uchifunga wazochiisa nechinyi neoffering wazochiisa nekuti toda kubatsira orphanage ipi uchaona kuti mari yatoya mupoketi ka haizi yese yeudhasimba rekushanda futi kutoshandazve haizi yese mari yauya ine zita rako ndizvoka ende kana mukaona mufundisi zvandakaona inini pandongoti ndawana mari zviya mafoni kuhatani paita nhingi wafona ndazowirwa nedambudziko ndinobva ndangoti vauya uzotora mari dzavo vanhu vaya handingandirwa kuti nekuti moza precision yavo yekuti pandowana mari ndopavanofona zvinoshamisa unaiwa vanhu vatotumwa kuti chiinda saka muchaona kuti ukabvisa zvese zvinobviswa izvi nemari dzevarombo handiti hadzitidzibatiri papa paoffering inoendawo chechi but kune mari dzevano tambura dziedza dzinonzi pamunokohwa handiti pamaikohwa musakohwa zvese saka vanongeredza nezvadonha ndizvozvo pataitha apa pane zvawakohwa inobva pane zvawakohwa offering iri kubva pane zvawakohwa asi pane yaiya cleaning yamagleaners vana ruth vaya hanzi vanofana kutova neyavo yavane right nayo yavasiri kukumbira yavasiri kuita kugwabaira saka muchaona kuti let there be mari yasara let it be accessible to the whole family tisati taenda ku-extended family ngatitange taita look at the direct family iripo iyi musaregera kubhadhara school fees yemwana muchiti mimi tinabamunini vakazodai kwete vana vanofana kuchengetwa nemari iri panapa tozoenda out to what to the extended family muchibhajeta ndichipedzisa panyayo muchibhajeta kudaro learn to taper down your budget every month just have the discipline yekuti takashandisa mari last month kana takashandisa $600 this month toda kuzama 550 handiti mukaenda muchidaro muchitonoti saka zhizha togona kuredusa tichiredusa ndo panotanga aya anonzi masavings handitika because you are deliberately tapping down your budget but kuti muite taper down your budget you need to know what you are using most families have no clue how much they use in any given year itaura zvenyu thank you maita ndakubatwa nesimba wazhinji kana tave nemari dzacho cash is not profit ngandidzimbirirezve cash is not
profit. Alright. Ngatisati tabata keshi matinosevenzera mumbare Alright. toti yese ichii Ndatoone profit yangu. mangwana tinoshayiwazve kuhodhesa todzokazve kusquare one ndo zvauraya mabhizinesi edu maduku tinomuka tiine mari toshandisa yose mangwana takutsvagazve sticken saka hatikuri. Then imwe point hombe inonzi delayed pleasure. Yes. Mota yakanaka unoida hapana asingaidi but handiyo nguva yemota yakanaka izvozvo. Ndodawo kufamba nendege kuenda kuDubai every day ndiri mubusiness class asi haisiriyo nguva yacho. Nguva iri zvino izvi iwewe uri wekuunity J kuchitungwisa gara kusvika wakomba. Nguva inokuudza wega kuti wakuda kuenda kumhiri kwaSamora. Ndiyo iri kurehwa zvega zvinongotaura zvega. Zvinotaura zvega. Wazhinji wedu kungopiwa ka half teaspoon keshuga takumuka tave mberi mauda kutonorunga nemakapu evamwe tamberi wangupiwa mbichana. So ndo zvinouraya bindu redu. Bindu redu rakawandirwa. Now muri ngaifilewo kuti tiri part and parcel of the company. Wapewo mari waenjoyewo. Pane nguva yekuomera uchida kuti zvifambe asi wanotoona kuti iko zvino zvinhu zvaakufamba izvi ngavawanewo huchi hwemhuri. Nyuchi warumwa nadzoka idzi kwenguva yakarebaka ngavambowanewo huchi hwacho. Haikona kungodya woga iwe uchihukushira kumaraini. Ndo wanotonzwa kunzi huchi hwekwadengure hunonaka. Zvinouraya bumbiro remhuri. So ngatirambe tichikurudzira kana nyuchi dzamboitaoka wanawo nguva dzekupawo mhuri dzinzwewo kunaka kwehuchi asi usakurumidze kunakirwa nehuchi nyuchi dzichiri shoma. Unodzokerazve kwawakabva seruko wotangazve patsva. Ndosaka tine vanhu vazhinji wanga watobudirira watopunyuka idi wozona amukombizve. Ende kana mari yasara mumusoro zvinoitika ndezvekuti unonge wakungoti mukombi wogara wakadini wakagara panogara vanhu 4 iwe uda kugara uri woga. Zvonzi aiwa mudhara munofanira kugara muri 4. Mwari kana watipa mukana wekutiza nhamo ngatibva taenda. Haikona kumirira paBeatrice. Haikona masvingo mirira kuBite Bridge. Miri kana zvichiita miri watodhindirwa kuti ikazokubata idi haudzoki Harare unomirira masvingo. Zvino vamwe wedu tikabatwa nenyaya idzi tosiwa kunyamapanda kudarika Harare yawanga urika dzokera kumashure nekuti mukana inopera. So ngatiti kana tawana zvatawana discipline delayed pleasure in the family. Wamwe vari kuenda kuDubai regai vadini havo nekuti goho rinosiyanaka. Wamwe madyara izvozvi wamwe wapa kukohwa. Zivai pamuri semhuri kuti isusu inguva yedry planting hatisati taitaba rega vanobhururuka vadini. So tikagona kudaro semhuri munoona kuti zvinhu zvedu zvinodini zvinofamba zvakanaka. Ndakashamisika gono muchibva mapinda ndakashamisika mumwe munhu achitaura kuti handina mari. Akanga ari pambare ari muzukuru wangu zvikanzi sekuru zvino hazvina kumira musha. Handina mari zvino zviri kutonetsa kana esadza nhasi chaiyo chaiyo ndashaya. Handiti muri kuona paakanoti chiwekisutu chake ndobva chamba chadaiso ndikaona dutu raibuda nechemuchiwekisutu remaUS mari yakasviba kuti tsva. Anga ari ma100 maUS. Handiti muri kuona. Ndikati muzukuru uri kutaura kuti iko hauna mari sei? Zvikati sekuru mari itsvenei? Ndakati ndiye kuchechere. Zvikanzi imari yebasa. Ndakashaya kuti chinonzi mari yebasa chii. Ndobva azondiudza zvikanzi sekuru tinotenderedza $1,000 every day. Ndoyandinotsamira ndakadai iri seri kwe1000 ndoyandinoitisa zvimwe zve but iyi itsvene kwandiri. Hakuna kwainoenda ende hanzi ikatadza kubuda zuva rodoka handirari.
mwiri unopisa. Mwiri unopisa. Inofanirwa kudzoka unzi 1000 iya yakwana. Kuti mangwana zviendeke. Kuti mangwana ndihodhe futi. Yandinozowana saka kana nchita handina mari. Handisi kureva kuti iko handina 1000. Ndirova kuti pamusoro pe 1000 nhasi ndawana $50 chete. Ndozvandinotaura kuti handina chi? Handina mari. Nhasi musika wangu. Saka manje vamwe vanoshamisika nekubata 1000 wofunga kuti ndo profit. Handiti muri kuona. Saka wadiwa vatariri nevateereri. Ndangachida kuti iko zvinhu zvese izvozvizvi zvakakosha mukati meupenyu. Zvakawanda zvakakosha. But zvimwe zvezvinhu zvatinoda kuti tibate zvine chekuita nepfuma yemhuri yekuti mugoenjoya muchienderera mberi zvakanaka mukati meupenyu gono. Ndangachida kuti muiti zungu-zungu tivhare hedu mutambo wedu. Handindizve nyari achiri neshungwe. Handine shungu. Vasati vapinda gono. Vasati vatopinda gono. Vasati vapinda. Nyari ndachida kuti utaure 1 point. 1 point iyoyo inoti. Thank you so much. Yes, taura itinzi. 1 point mufundisi. Ndeyekuti tiri kutaura zvedu pano zvinhu zvichiendeka. All right. Handiti mari ichifashaira. Asi panoitikawo nguva yekuti zvinhu zvinombodzika. All right. Dzimwe nguva kana uchitanga kurima seed yaya inochinyi modzi yaya inoiswa yaunosima mumuvhu kutoti zvinhu zvizotanga kubuda inotombofa. Ngatigamuchirei kuti mabhizinesi kana achitangwa anogona kumbosvika panguva yekuti afanika akodzera kudai. Sekunge maidhiya amai haana basa. Sekunge zviri kutangwa nababa hazvina musoro. Asi ndo dzimwe nguva is the seed imbeu yaiswa muvhu iri kumbofa ichimira kuti ite chimwe chimiro. Bvumirai kuti bhizinesi rimboita ikako kakumbodai. Zvinotishodedza pamberi padhuze naMwari tichinamatira bhizinesi kuti Mwari pindirai kuti because Mwari anofanira kuita partner wedu mubhizinesi. We cannot be just a family business. Isina Mwari mukati. He becomes your partner. Saka kana zvinhu zvambodzika kudaro tokoti kuda bhizinesi rambosimuka rikambodzika. Mufundisi vanhu ngavadzidze kuti dzikaiwo fambiranai nenguva. Allow yourself to come down from the high horse. Kuda shuwa maifamba nemotikari dzinotyisa muri mimaelda pachechi muchipaka apo vanhu vachikuvhundukai kuti hongu mai ava shuwa vanoshanda kubhenki honai tarisai cheno mupfekere wavo. Kana kuzvikoro zvinoenda vana kana dzimba dzamuri kurenda kana musati matenga dzimba feel free kuti mubve uko kwamaibhadhara mari dzamatsomondo muchidzika for a moment. Allow yourself to calm down. Vana chero vachienda kumaprivate schools kumaboarding it's okay. Musaremerwa nevana kana kuremedza. Ndingati vana mai kazhinji tisi tinodaro tinoremedza vana baba kuti life yawaisimbondipa iya ndoramba ndakasungirira ipapo handini kubvapo nekuti shamari dzangu dzozofunge dzikaona kuti hatichakwanisi takumuvha vana kubva kuzvikoro zvinezve zvine mutsindo zhazha zvine mhando iri pamusoro takuvaendesa kumasekondari. Vanhu vanozoti don't worry too much about zvinotaurwa nevanhu. Fambiranai nepoketi yenyu. Pane vakazoti pane umwe aifamba nemuparidzi aitanzi pane umwe aiziva kuti nichikabudura changu tiri kuchikoro chikadura changu hachina ndandi. Saka painzi jambai aingojambawo zvinowirana nechinyi nekushaya ndandi kwechikabudura chake. Chodzi iwe damuka kuti haugone here kunatsojamba yati ndo majambiro andatete aijamba zvaiwirirana nechikabudura chake nekushinya kwendandi aiziva kuti kana ndikati damu ndikaenda uko hazvizobudi. Saka tokumbirawo kuti mudzidze kuwaruka zvinowirirana nechikabudura chenyu. Don't compare yourself with other people. Zvinhu zvikambooma allow yourselves to come back. Musasungirira paya panachitaura kuti papepa bag rekushop iwo uchikwanisa kuenda kumaprazi kundotenga masaga emaoats. Thank you so much. Maita henyu Mwari ngaakukomborerei ipoindi yakanaka. Gono ndanchida kuti iko muti vave tichibvisa pakubvura kwatiri kuita tichinyatsopara zvinyatsoita zvibiki. Gono ndiwo ari kubva wapedza. Aiwa. Ndingirikirwa dengure munenge maamuine point.
regerai vadengure vakume tozoya pana gono asi musati makuma vadengure hanzi iko bhizinesi rega rega kazhinji pamwe pacho tinopinda muzvinhu zvatisati tanyasoziva zvakanyatso kunaka hanzi zvino nendava yekuti pamwe hamuna kuzviendera kuchikoro hausi muguru in those things because uchangoritanga hanzi saka kumbobhuroka kwariri kuita nekumbobondera kwauri kuita hanzi school fees yauri kubhadhara yezvinhu zvausina kuendera kuchikoro hanzi kutobhadhara school fees because vari kuriita vamwe zviri professional vachiita sei vakatoita mamasters mazviri inini dzimweni dzenguva handina kuita chii saka ndiri kubhadhara chii school fees saka ndinomboti pidiri mari iwaruza yanyura yese vadengure handii ndizvo here motoona kutoti kana ari macontracts handiite nevanhu ava watodzidza wanyura 30,000 handi ischool fees iyo don't worry hakusi kubhuroka hakusi kuparara ischool fees vadenguri chitaura itinzwa money is not easy. All right. Okay. Dei mari kuita mari kuri easy dei tose tine mari so bhizimusi rinotomborwadza. All right. Setbacks are setups for a comeback. So rinotombofanira kudini kudhonza pasi richizokukakatai muchienda kumberi. Discipline ichidini ichidikanwa. I want to insist on the discipline of the family. Ndo pane musimboti webusiness discipline. Now discipline imwe nde iri general. Vanhu vanofunga kuti une mari yekambani haisi yakozve. So muri dzinonga dzichitokuona kuti tipawo mari iwoti handina havazvibati kuti aiwa mari iri mugapu iri haisi yedu bai inoda kubika imwe chii imwe mari iya yainzi iya inenge kuti chatoiti tsvene ndo mari hanzi imari yebasa imari yebasa zvakaoma kuti munhu watumwa kwaokeine $10 wokumbirwa murodhi wotomupa zvauda kutenga kwaokei hazvichadini vanhu vakamirira unotomudza kuti handina mari asi nyangwe wakabata chii $10 ndo concept yatinoda mubusiness asiwoka maomerero acho amwe acho anobva azonyanya January kusvika December idi urichapunga haupi munhu mari mai wako unotonyima baba wako unonyima hama dzako unodini unonyenyeredza vanozokupa mazita kana munhu achikomborerwa tinokomborerwa kuti komborero wamwe izvozvo hatizvirambi tetenyari vamboitawo so zvakakosha but ndofunga kuti bindu redu ribude zvakanaka idi ngatizvidzorei ngatidzorei pakushandisa mari ngatizvidzorei mubhizinesi redu na wazhinji wedu vanobva wazoda kumanya kumedza zishaki nguva isati yakwana rozoguma wamedzwa naro. There are some deals that we go into that are over big for us. Wozotona kuti akanyura dengure hoye akazobata paya paya akazomudhonza iyewo bhadiniwo achibva aenda nechirauro vanonga vangoti ndo paakanyurira aifanira kubudisa garwe gari ndo rakazomudini so pane kakontrol katinodawo kati kuziva kuti inzo handidini handirige chifefe changu hachisati chanyazosimba nekuti kazotsamwa inondidini inondidya so izvozvo zvakatikoshera asi mwari uri kurutivi rwedu kuti tiite mari haisi zano redu rekuti tishayiwe mari semhuri kana mumabhizimusi edu 6 days we are meant to labor and there is a blessing in that. So usati watombotanga ka takatomirirwa nezvikomborero wari kutadza kutanga apa hameno havo nekuti God is on the side of many working so that he blesses us. Mfundisi dengu makuma haiwa makuma gono tinoda kutenda chose saka vamaputi hatina kuvadzvanyirira. No, you're okay. Yes, I'm okay. All right. So you are not okay. Taurai vamaputi point yenyu yekupedzera iri very strong. Yeah, point yandingada kusira vatereri ndeyekuti Mwari achitipa mhuri aiziva kuti tiri mukati memhuri zvinhu zvose zvatinoda tinogona kuzviwana have life abundantly but yet still be able to meet him in the glory to come. Saka zvakatikoshera kuti patinofara
ngatifarei nemhuri patinochema ngatichemei nemhuri saka mukufara umu mukuita mari dzedu mukubudirira there's nothing so nice as celebrating victory with family. Kumba ndakaiti ndichita rimwe basa twana twangu tudiki twaitonamata twaudza namai vacho kuti no, dad is doing a big job. So I would get home late nongosvika just in time for prayers over wanzo, please help daddy. That is very powerful. Saka zvakanaka kuti let's do things with our family and let them know what we are doing. Ndofungwa yandikada. Thank you so much. Gono iridzai ngoma iyi. Handizivi kuti vadare vakadai munovatorepi. Aiwa matenda eruzivo. Toda kutenda chose. Yes, saka kwakungodai kuti tikwanise kutakura mupaka wegwendo. Saka panapa imwe pfungwa tichida kuti tichipeta. Muchaona panapa kuti ndimuparidzika uyu wandavhura chapter 11 inobva yataura pamusoro pekuti hanzi ship your grain across the sea. After many days you receive a return. Okay. Pane pfungwa dzingangoita mbiri dzatoda kuti tibata apa tichinopeta. Zvikanzi ship your grain across the sea. Unofanira kuziva about maIsraelites vanhu vaitya nyanza. Vaitozikanwa mudunhu rese kuti kana kuine vanhu vanotya nyanza ndivava. Saka pari kutonzi ship your grain across the sea to an Israelite. Uri kutotaura zvinhu zvinotyisa. Muri kupaona nyanza chaiyo yega zvakazonzi naJohani hanzi negungwa rakangarisisi. It makes sense. Vanhu veIsraeri because nyanza inototyisa. Nyika isina nyanza is perfect. Kana zvikara zvaDhanieri zvaitobuda munyanza. Saka it makes sense to a Jewish mind. Kuti nyanza inototyisa. Saka panapa pari kunzi be willing to take risks. Go out of your zone of comfort. Handiti muri kupaona. And zvikanzi across kana uri kuita grain iri kuenda across the sea zvirora kuti maquantities atoripo. Haasi mabhagidhi mairi kanoenzeswa maquantities. Saka zvikonzi think big. Ipapa pamusoro pezvo pari kunzi after many days zviri kunzi ngaisawa pfimbi yegudo yekungoti ngofuratira wakutodzoka kutofukunyura kuti ndovunga zvatoita. Saka muri kuona maconcepts ari pavhesi iri bedzi. Then pamberi pacho yobva yataura kuti invest in 7 ventures. Yes, in 8. You do not know what disaster may come upon the land. Verse 6, sow your seed in the morning. And at evening, let your hands not be idle. For you do not know which will succeed, whether this or that, or whether both will equally do well. Mwari ari kutotaura kuti iwe mavhesi enyu munoawanepi? Ndewafundisi. Kune mamwe mavhesi amuinawo. Amusina imi senhengo. Amusingawani aya ndeedu aya. Saka Mwari anotaura kuti iwe ini ndakatokusika with inherent capabilities to do more than just one thing. Chekuti urungoti ndakangomirira izvi. Ari kutotaura ndiye akakusika kuti capabilities ari mauri ari locked in you. You can do more than just this one thing. Chekuti uri kungochema uri papapo. Zvikanzi panapa invest in 7 ventures, even in 8. Zvikanzi hauzivi zvinofuma zviriko. Zvikanzi taziona wamukira waenda kamakuseni taziona ko maoko apetere izvo wazodzoka zvawadzoka manheru maoko apetere. Mwari vari kutaura kuti iwe ita saka unogona kuenda kubasa uine musika uine takshop zvikanzi hauzivi chichabudirira ichi kana kuti icho kana kuti zvese. Uyu wamunoti Toyota uyu Toyota senemi yake chandi Toyota. Achitanga ava vanoziva nezvemotokari. Basa rake ranga rekugadzira michina yekusona. Ndo basa rake. Vapaitikawo zvakaitika kwakubva kuti handingatirayi here pane zvemotikari izvi. Nhasi vanhu vanoziva Toyota iri motokari. But nanhasi vachine michina yacho yekuruka majuzi yeToyota. Asi
akatongoendawo zviri zvekuti ndadzoka kubasa All rega right. ndichimbotrayawo izvi All right. ndikanzi hauzivi chichabudirira ichi kana icho kana zvese kana zvese zvinogona kubudirira ndimwari Amen. muri kupaona saka tiri kuti isusu mumhuri dzedu ka ngatipabate papo paquadrant yeincome kuti pane windo rekutanga iri remaemployee its one quadrant ende ruzhinji ndo patiri but kune rimwe reself-employed muri kupaona yes kune rimwe raemployer kwozoita rimwe rainvestor ndo maquadrants aripo aya anofanira kudzidzwa mumhuri kumbotenga gemu riya rinonzi monopoly semhuri kuritamba riya kwakudiscasa nevana kuti muri kuona here zviri kuitika that summarizes life and finances for you muri kupabata saka rega tipedze sinyoro muri kutaura here kuti iko saka indiri kutoona sekuti tiri kutadzira mwari kungonzi ndiri ticha chete zvotoperera ipapano nemisodzi kungonzi iko ndine takishopu wototi iko inogara yakati uchidadira vanhu gonochimbomira gacha vakambovhari tisina kutaura kana mataura zvebhizinesi maakutaura kuno zvino ndibvumire nyari taura point 1 gona wanga asati wapedza nenguva yedu yadai aiwa icho chechokwadi zvandiri kuda zvandafarira pane zvataurwa apa inyaya yekuti mukaverenga kana pama10 commandments pacommandment yechi4 inotaura kuti remember the Sabbath day to keep it holy 6 days shall thou labor yakutopa anzi kusati kwanzi zorora kuri kutonzi shanda kusati kwanzi zorora chatonzi chitoshanda 6 days thou shalt labor and do all thy work, but the 7 days is the Sabbath day of the Lord. In it you shall not work. Vobva vachitaura kuti iweka handiti nani umwe nemwana wako nemwanasikana wako nemurandakadzi nemurandarume nemurandarume kureva kuti ivhesi ikei iri kutotaridza kuti iwewo unofanira kuva uri kushandirwa hazvina kunzi namabhosi mabhosi ako ngaazorore namashareholder nemadirekta akubasa kwenu kwete uri kunzi unofanira iwe mwanakomana wako mwanasikana wako nemuranda newaweini wepamba apa munoziva ndanjiti ini ndandanyanya kurwadziwa kuti atingasiye nyaya gono agobva aipeta tisina kutsanangura I hope ndobatsirwa namukoma dengura kuti zvona iro bhizinesi racho refamily rombotangwa sei inonasoti tofanira kungotsinidzira nyaya yekuti shandai nezvamunazvo kwapano vanototibvunza izvozvo kuti zvinomatudza kuti anoshandwa sei shandai mese tichindepi totangirepi saka kushanda nezvaunazvo ndingangopa muenzaniso wevamwe sisi vakati nini ndandisina zvandoita mukoma wangu akanzi nemumwe murungu uya uzondiitira zvimakuki handiti ndokubva vakati vachaita vese asi basa rakazodzoka ramukoma ranga rambopera zvikazonzi uchidzoka kubasa saka ndichibva ndaendako ndikati handigone here nini kuti ndidini ndiinde panzvimbo yemukoma wangu hanzi murungu akati aiwa iwo handikuzivi wandoziva ndiani mukoma wangu hanzi ndikati orit chindipaiwo resipi hayo iyoyo yekuita makuki amamuchida kuita hanzi ndobva handipa hai ndakasvika ndikagara mumba mangu vanga vane 4 rooms panguva iyoyo handikatarisa mukichen ndikatarisa maingredients anga aripo ndikaona kuti flour ndinayo mafuta mashoma ndinawo salt ndinayo malemon ndo awani ndizvoka hanzi ndobva ndatanga kugadzira bechi yangu yekutanga ndikapa vaya vanofamba vachitengesa nezvingoro zviri mumaplastic hanzi vakadzoka vakandipa mari hanzi ndokutanga kwandakaita ikoko nezvanga zviri mukicheni mangu tisandozvisa pajoko rekuzvisa muzvikwereti kuti ndauda kutora zigwereti kuti ndigotanga zvinhu shanda nezvaunazvo chero mwari akabvunza Mozisi kuti chii chiri muruoko rwako saka kana chitanga mabhizinesi ngatitangei padoko ipapo tichifamba zvishoma maita wena right tinoda kutenda gono hapana
achatora chimuti chenyu handiti muri kuona nhayo chairipo padare rasinyoro pane mutemo ndinotokomborerwa nevadare venyu ndinotodzidzawo zvikuru kwazvo kana matsva munondipa saka regai muone pana tivhare tiri handichadi kuvhura mamwe mapeji regai panapa muone kuti nyaya tiri kutaura ikai sinyoro zvinoita sekunge tiri kuuya neimwe pfungwa yekuda kuti asi mushoko ramwari zvagara zvitorimo sezvataurwa naadvocate muri kuona vachibva kuma10 commandments navadengure zvakare vapabata vhesi inoi ndizvirewokawo ya ndizvirewo 13 verse 22 iri kutoti a good person leaves an inheritance for their children's children. Zvinoreva kuti hatisi kutombotaura nyaya yevana vake. It's generational wealth. Murikubata zvikanzi munhu akangwara anotya Mwari, a good person, a good person will leave an inheritance for the children's children. Zvinoreva kuti vana vatoguta momentum yakreatwa nezisekuru ine impact chitima hachimiswi zvekumhanya, chitima chiri kukunguruka zvichidzika Christmas pass hokoyo murikubabata. Saka garira wabuda munzira ibva usuduka. Bhuku robva rataura panapa imwe pfungwa robva rati panapa zvikanzi pane vanhu vekuti anoita zvinhu. One person, chapter 13, verse 7. One person pretends to be rich, yet has nothing. Another pretends to be poor, yet has great wealth. Murikupaona zvikanzi mumwe munhu anoita sekunge asina chinyi, asina chaanacho. Verse 9, chapter 12, verse 9. Better to be a nobody and yet have a servant than pretend to be somebody and have no food. Mavhesi tatidhe vafundisi regai tipete tichiti muri kuona pamavhesi ataurwayo inyaya yekuti ka usazviise pausiri kana kuti mhuri yenyu muzviise pamusiri. Be realistic. Musafananidza nguo nedzatarubva trying to catch up with the Johns and things like that. Ndo zviri kutaurwa panapa. Vakamubvunza vaferefeti vachibvunza Warren Buffett ndiye mumwe wengamura dzinozikanwa pasi rese. So achibvunzwa Warren Buffett munhu mukuru zvakadaro panyaya dzemari, zvakadaro zvekuti chero achitesta microphone hati 1 2 anotesta in millions, 3 billion 5 billion achitesta kuti microphone iri kushanda. Ndobva ndakaona kuti takasiyana isitotesta 1 2 Buffett achitesta in billions. It's true actually. I saw a clip achiita ndikati wow takasiyana. So Buffett obvunzwa kunzi indawa vana vako ivo vakunda unodhiraivha mota dzakanaka kudarika dzako. Akangopindura akati that's why they are not Warren Buffett. Ndokusaka ndiwasitori Warren Buffett. Muri kupabata anonzi anogara mumba yaaisogara yaakatenga I think 1946 or something like that. Namanje ndo maanogara. Every year kunoitwa camp meeting kumba kuNebraska kuOmaha. Kunoitwa camp meeting vanhu vanobva pasi rese kunoita musangano wematumba kunonzwa inonzi the Oracle of Omaha. Unonzwa inonzi Oracle kutaura kwavamwari. Saka when it comes to money vanhu vanoenda vachigadzira kunyora manotes kuti Warren Buffett akataura. Kunoitwa kamba meeting, it's an annual event. The Oracle of Omaha. Ndiye munhu tiri kutaura kuti he lives such a simple life. Zvikanzi nevhesi mumwe munhu anobva azviita kunge hameno asi pane mumwe munhu wekuti anoita sekuti hapana zvaanazvo asi aine. Saka ipfungwa yataifanira kubata rekupedzisira dama rangu sinyoro. Deuteronomy chapter 6 chapter 4 verse 6 inotitaurira panapa ichitiyo mashoko andakudzidzisai aya adzidzisei 6 verse 4 adzidzisei kuvana venyu zvichienda zvikanzi
muchigara mumba kana muchivata kana muchimuka kana muchibuda kana muri pari zvinoreva kuti pane zvatabata vadengure zvamadzidza vamaputi maskills amaanawo ngaimpatwe to the next generation zvikanzi look for every opportunity a teachable moment capitalize on those whether muri kurara kana makumuka kana muri parwendo look for teachable moments to pass on these things muri kupabata zvakadaro zvokuti kana zvaitwa pass on zvinoramba zvichikura mukatarisa makambani makuru ari pasi panapa muchaona kuti iyo vana Toyota tiri kutarisa kuti vanombotungamira ndivanani munoti it's a family company mwana wawe these are family companies these are families running these things saka rombo rakaipa nderekuti panyaya dzemhuri unless watoya kudarira sinyoro kazhinji tinongotaura nyaya dzemhuri tichiti togadzirisa sei maproblem but mhuri yakatokonfigwa iri powerful kubva payakabva mufactory yakagadzirwa ine mapowers yakakwana zvekuti inoita mashura iyo pachezvayo that's why it is the basic unit of society saka isusu taifanira kuti mumhuri dzedu idzi kaidzi ndozva vamwe vanoita mabasa makuru vanonyora mastrategic documents for macompanies they can turn around even macompanies akunyura and so on, but we can't turn around our families taifanira kuti mhuri inotori nemoto ine strategic plan mhuri inotori nevision mhuri ine mission statement inozikanwa nemhuri kuti ndo mission statement yedu nekuti musadherere mhuri mhuri yakatogadzirwa iri explosive chinhu chinotyisa chokuti chaifanira kuti chiite zvikuru unfortunately tinongosangana kutonga kuti imi makazoti kudii ko imi makazogatienzanise vaira it breaks God's heart. Yes, you are right. And gono zvinonzi futiko hanzi vana vakafanana nemiseve. Exactly. Ndozvinotaura shoko akaropafadzwa munhu ane goba zere nemiseve hanzi nekutiko anomisidzana nemhandu pazuva rekutambudzika dzinomudini nhamo kaka ndo mhanduka dzatiri kutaura nawo kana pachinziko vana vakafanana nemiseve museve inobva pa rinonzi chiri pauta hwemburwa kubva pauta handiti muri kuona nhau yacho iripo museve unohwemburwa kubva pauta saka kana zvichinzi vana miseve zvinoreva kuti uta hwacho ndo baba baba ndo vanokakika ende kukakika kwavanoita nekusimba kwavakaita ndo zvinoita kuti museve uchasvika ku handiti muri kuona saka baba kana vari museve kana uri museve kana riri inonzi chi kana baba ava kana kuti zisekuru iri riri uta kana kuti the ball that cannot bend and create force enough and thrust hapana kunoenda miseve inongosvikoti pumu mbari imwe pumu Grandview imwe pumu rodi chaimo handiti muri kuona nayo chiripo saka kana tiri family vana vaMwari kana tiri family vana vaMwari tiri family let's be careful ngativei vana vedu ngavave miseve but where they are thrust from is the family. This is you, the father, the source of power. The thrust inobva pauri iwewe saka kunoenda vana kuti vachabira mhiri kwemafalls Victoria Falls vachanowira ukoko zvinoenderana nethrust pavabva saka mhuri yakasimba ngatiingwarirei ndoda kuti tisati tanamata ndatenda mangwiro taurai tinzwe tinamata gadzirirai munamata pamutaura nyaya yemuseve uyu museve paunoenda mumhepo uchienda kune nyaya inonzi aerodynamics maona kuti nyaya yadzika manje aerodynamics dzinoita kuti chinhu
trust yachapuwa nababa munoko igone kuenda kure nekuti achina mhepo yakawanda inochirova kumberi. Now kuti chinhu chive aerodynamic chinenge chakavezewa kuti chinge chiri chiite kucheka mhepo. Saka anoveza museve uyu hausi museve haurodzi woga hauzvirodzi unotorodzwa pane anorodza asati aita kuti abhende aise thrust ndiye ane basa rekuita kuti uve aerodynamic zvekuti paari kuda kupointa kwaari kuti ndoda kuti chinorova apa. Saka aerodynamic hunobetsera. Saka mubereki sezvamataura kumba ndokuri kurodzewa ndokuri kuvezwa aerodynamics dzichigadzirwa. Saka imi mukangochitanda chenyu mukangochisiya chakangodaro muchiti achinongoenda chete ameno yenyu chisina kutesvera. Hapana kutesvera kuripo ende ipo pacho pauri kubva museve wacho pakatodhamba pakadhamba. Handiti muri kuona hakuna kunoenda museve. Saka Mwari dai anga atibatsira, Mwari dai anga atiitira zvakanaka vana ava semiseve vainde kure. Right, tichipinda pamunamato nyaya yavataura yeaerodynamic muchatarisa zuva rakunodoka kazhinji dzimwe nguva munoona shiri dzichibhururuka dzine muronga hadzinenge dzingoti handi chibhubhubhu dzine dzakaita kunge museve dzakaita kakudai ndakatswa iri mberi iyai iri kubreka resistance yemhepo zvekuti dziri kumashure dzese dzine dzakateera ipapo patobrekwa resistance. Saka zvinoita kuti dzatofamba iri kumberi iya yaneta inodzoka kumashure pane dzazorora dziya yotora mberi dziri mudenga imomo. Saka pane inocheka mhepo icheka mhepo. Saka izvozvo zvinoita kuti dziende mitunhu nemitunhu pane kuti imwe neimwe izvibhurekere mhepo yayo. Saka isu tiri kuti semhurika taifanira kuva nepfungwa iyoyo yekuti kana uri baba waita business handi time yekuunganidza vana sisi George aiwa ndiye kucheka mhepo dzimwe dzichiteya neipapo kuti muende kure. Mapedza ngatinamatei kana varipo hama dzangu vari kuti iko tasarira bhizinesi harisi kufamba zvakanaka kana kuti tinongonetsana zviri kudzokera mumashure hatizivi kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu. Vanoda kuti Mwari apindire mukati meupenyu. Simudzai mwoyo yenyu patiri kunamata mukati mezuva ranhasi. Ngatinamatirwe napasi. Ngatinamatei. Jehovha muri kumusoro kudenga mbiri nerukudzo tinounza kwamuri Ishe nokuti ndimi moga makafanira kurumbidzwa. Namatwai kudzwai ndimi manyuko emhuri. Toda kunamatira mhuri dzose dzakamiririrwa nevatariri nevateereri vechirongwa chino. Munoziva masituations atakatarisana nawo. Pindiraiwo Mwari. Toda kunamatira vane mabasa vari kuita semhuri ngaakomborerwe nemi. Vamwe vanonetseka kuti vatiri kusupply havasi kubhadhara nenguva nezvimwe zvakadaro zvinetso zvinowanika. Tinongokumbira kuti Ishe isaiwo ruoko rwenyu runofuridzira nekuropafadza kuti zvinobatwa izvi zvikukumuke. Ropafadzai nevana dzimwe nguva havaoni muono wezvatinoda kuti zvizoitike. Tibatsirei kuti tikwanise kutaurirana nekunzwisisana semhuri. Mhuri dzedu dzigova sezvamakarangarira. Pane vamwe vari kusanganawo nemachallenges akasiyana-siyana pamafinances. Vamwe havasi kutotaudzana. Taingokumbira kuti dai mweya wenyu wadzoreredza kuti pave nezvakanaka. Mhuri dzedu isangova nzvimbo dzematare asi kuti tisvike pachikwekwenhero chezvamakarangarira pamakasika mhuri. Ndo patinoda kuvavarira ipapo. Tibatsirei Jehovha. Hatingazvikwanisi nesimba kana njere dzedu toga asi bedzi kana imi matitungamiririra. Tinotenda neminongedzo yamatipa muchirongwa chanhasi. Tanamata nokutenda muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Tinotenda nevatauri vatatiinawo mukati mezuva ranhasi. Mwari ngaakukomborerei akuitirei zvakanaka patinofamba patinoenda uko patinokwira nekudzika tichiunganidza pfuma yekuti mhuri iendere mberi zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira. Ndini musvokozve pamwe chete nemutinhadzirwe pachirongwa Family Matters. Mwari akuitirei zvakanaka. Amen. Tenziko zvawarini
masvika moyo yedu yaneta nekuvumirira yowarini yonguva inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ipfute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga tenzi aswedera mwenje yenu ipfute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Nina muponesi anoshamisa anondishamisa ini anondiviga muvakore nombo kunenzizi dzerufaro anondiviga muvakore nombo rinovisa nyota yese aviga upenyu muruna rwake ofukidza neruoko anondifukidza ini ndina muponesi anoshamisa anorerutsa mitoro anondimisa ndizoteneki ndiye anondipa simba anondiviga mubakore dombo rinovisa nyota yese aviga upenyu muruna rwake ofukidza neruoko anondifukidza ini nguva dzese anondikomborera ndozanzwa nembiri yake mbiri kuna Mwari ndomuimbira ndiye mununuri wangu anondiwi
rinovisa nyota yese, awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko, anondifukidza ini. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Anondiviga mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko, anondifukidza ini. Anondiviga mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko, anondifukidza ini. Anondifukidza ini. Anondifukidza ini. Anondifukidza ini. Hello viewers, my name is Caston Betera. When we are talking about the end of this world, kudzoka kwa Jesu, Matthew 24 ine information yakawanda. On Matthew chapter 24 verse 4 to 5, inoti don't be deceived. Verse 11, false prophets shall come deceive men. Verse 24, verse 25, they will be doing very wonderful, awesome things, miracles, in as much as to mislead even the elect. Saka nyaya yevaprofita venhema icharamba ichikurumbira. But if you read in Deuteronomy, when we are talking about the end time, Deuteronomy chapter 18, Mwari aiva arambidza vanhu kuita tsika dzimwe dzisingadiwe. From verse 10 it reads, pakati pako apa fane kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anouka kana anotenda mashura, kana anoita mazango kana muroyi, kana n'anga kana anobvunza masvikiro, kana muvuki kana anobvunza vakafa. Mwari angarambidza tsika dzese dzen'anga, anatsika mutanda nemasvikiro. I'm just mentioning these things. I know we viewers, we are past that period of life yekuenda kun'anga nevakadaro. Zvinhu zvakambowanikwa mukurarama kwedu, but with enlightenment nekudzidza shoko, it's now a shameful thing kuona pachine munhu anoenda kun'anga, kumasvikiro, especially munhu akasvika kana grade 7. We don't expect zvinhu zvakadaro. Saka Mwari arambidza kudaro, unenge rekuti vanhu vanoda kubvunzira bedzi. Akazva kuti next option kana ndavarambidza kun'anga nemasvikiro, nanatsika mutanda nevanhu vakadaro, vanhu vanenge vaida kubvunzira bedzi kwavakuenda next ndekuna prophet. Saka in the next chapter, Deuteronomy 18, Mwari anobva addressa the issue of prophets on verse 21 to 22. Zvino kana iwe ukati mumwoyo mako, ko tichaziva seiko shoko risina kutaurwa naJehovha? Kana muprofita achinge ataura muzita raJehovha, chinhu icho chikasaitika, chikasavapo, ndicho chinhu chisina kutaurwa naJehovha. Muprofita wakaritaura achizvikudza, hamufanire kumutya. Saka the question yaye kuti saka kana taenda kumaprophets unoziva sei kuti ndiari genuine? Because muri kuti mazuva ekupedzisira vaprofita venhema vanenge vakawanda. Saka nebhaibheri aiwa chimwe chacho chiri very easy. Pakaita prophet amongst you, anofanira kutaura chinhu chacho kana chaitika, moziva kuti uyu chinhu chabva kuna Mwari. Chikasaitika mobva maziva kuti aiwa ichi chinhu hachina kubva kunani. Are you following viewers? Manyatsoteererai. Hanzi chinhu chacho chinofanira kuitika. So I want to give you examples.
mundiudza kuti chinhu ichi chinozoitika here kana kuti chakatoitika. Like amongst you viewers, let's say pane munhu anonzi Timothy. Ndova ndati Timothy, you were born in 1987 on the 3rd of June. And ndikutotaura chokwadi kuti ndopo wakazvarwa Timothy musi wa3 June 1987. How do you relate nevhesi randaverenga? Am I a true prophet kuri kwekuti ndadaro? No, I am not, because what I am telling you is past tense. Ndikukuudza zvinhu zvakaitika 1987 zvekutoti even mamobile phone operators vanotori nemadetails aya. Even kubhengi kwako kwaunotofila form vanotobvunza date of birth. So the verse is emphasizing on future things. Not kutaura kuti pamba penyu pane mugwavha. Not to say kuti last month you were in Pretoria. Not to say kuti kumba kwenyu ndikuona I've got 3 sisters. No, come on guys. Takasvika grade 7. These things are immaterial. They are not part of what is being mentioned here. A true prophet anofana kutaura zvinhu zvobva zvaitika. Even panonotraya kutaura future yacho. You can see how embarrassing it is these days. Vamwe vaitotaura kuti COVID inofana kuva yakapera, chakati, things like that. Come on guys, let's be very careful. Tiri kurarama munguva yema false prophets. Join us again in the next episode.